Mabasa avapostori chitsauko chokutanga. Mubhuku rangu rokutanga Teofirasi ndakanyora pamusoro pezvose zvakatanga kuitwa uye nokudzidziswa naJesu kusvikira pazuva raakakwidza kudenga shure kwokunge arayira kubudikidza noMweya Mutsvene vapostori vaakanga asarudza. Mushure mokutambudzika kwake akazviratidza kuvarume ava uye akaratidza zviratidzo zvakasimba zvizhinji zvokuti akanga ari mupenyu. Akaonekwa navo mazuva anopfuura 40 uye akataura nezveumambo hwaMwari. Pane imwe nguva paakanga achidya navo akavarayira achiti, musabva muJerusarema asi mumirire chipo chakavimbiswa naBaba vangu, icho chamakandinzwa ndichitaura pamusoro pacho. Nokuti Johani akabhabhatidza nemvura, asi mushure mamazuva mashoma muchabhabhatidzwa noMweya Mutsvene. Saka vakati vaungana pamwe chete vakamubvunza vakati, Ishe, mava kuzodzosera ushe kuvaIsraeri panguva ino here? Akati kwavari, hazvisi kwamuri kuti muzive nguva kana musi wakataurwa naBaba nesimba ravo pachavo, asi muchagamuchira simba kana Mweya Mutsvene auya pamusoro penyu. Uye muchava zvapupu zvangu muJerusarema nomuJudhea mose nomuSamaria kusvikira kumigumo yenyika. Mushure mokunge ataura izvi akakwidza kudenga pamberi pameso avo chaipo, uye gore rikamufukidza vakasazomuona. Vakanga vakatarisira paakanga achienda, uye pakarepo varume vaviri vakanga vakapfeka nguo chena vakamira pakati. Vakati kwavari, varume veGarirea, makamirireiko pano makatarisa kudenga? Iye Jesu abviswa kwamuri achienda kudenga, achadzokazve sezvamamuona achienda kudenga. Ipapo vakadzokera kuJerusarema vachibva kugomo rinonzi reMiorivhi, rwendo rezuva reSabata uchibva kuguta. Vakati vasvika vakakwira kuimba yapamusoro kukamuri ravaigara. Vakanga varipo vaiti Petro, Johani, Jakobho naAndrea, Firipi naTomasi, Bartoromeo naMateo, Jakobho mwanakomana waArifiasi naSimoni muZeroti, uye naJudhasi mwanakomana waJakobho. Vakabatana vose pakuramba vachinyengetera pamwe chete navakadzi uye naMaria mai vaJesu navanun'una vake. Mumazuva iwayo Petro akasimuka pakati pavatendi, ungano yaida kusvika 120. Akati, hama, rugwaro rwaifanira kuzadziswa rwakataurwa noMweya Mutsvene nomuromo waDhavhidhi pamusoro paJudhasi uyo akabatsira kutungamirira vaya vakasunga Jesu. Akanga ari mumwe wedu uye akanga ano mugove muushumiri uhu. Nomubayiro waakawana nokuda kwokuipa kwake, Judhasi akatenga munda. Imomo ndimo maakawira pasi nomusoro, muviri wake ukaputika, ura hwake hukabuda. Munhu wose akanzwa nezvazvo muJerusarema, saka vakatumidza munda uyu nomutauro wavo kuti Akeridhama, ndiko kuti munda weropa. Petro akati, nokuti kwakanyorwa mubhuku raMapisarema kuti, musha wake ngauve dongo, ngakurege kuva nomunhu anogaramo, uye kuti mumwe ngaatore nzvimbo yake youtungamiriri. Naizvozvo zvakafanira kuti kusarudzwe mumwe murume akanga anesu nguva yose iye Jesu paaipinda nokubuda pakati pedu, kutanga parubhabhatidzo rwaJohani kusvikira panguva yakabviswa Jesu kwatiri. Nokuti mumwe waava anofanira kuva chapupu chokumuka kwake pamwe chete nesu. Saka vakasarudza varume vaviri vaiti Josefa ainzi Bhanabhasi, aizivikanwawo sokunzi Jasitasi, naMatiasi. Ipapo vakanyengetera vachiti, Ishe, munoziva mwoyo yavanhu vose, tiratidze pakati pavaviri ava wamasarudza, kuti atore basa iri roupostori rakasiyiwa naJudhasi achienda kunzvimbo yake. Ipapo vakakanda mijenya, uye mujenya ukawira kuna Matiasi, saka akawedzerwa kuvapostori vane 11. Mabasa avapostori chitsauko chechipiri. Zuva rePendekosti rakati rasvika, vakanga vakaungana vose panzvimbo imwe chete. Pakarepo kutinhira sokwemhepo inovhuvhuta nesimba kwakabva kudenga kukazadza imba yose yavakanga vagere. Vakaona zvakanga zvakaita sendimi dzomoto dzakaparadzana uye dzakamhara pamusoro pomumwe nomumwe wavo. Vose vakazadzwa noMweya Mutsvene vakatanga kutaura nedzimwe ndimi sokupiwa kwavakaitwa noMweya. Zvino muJerusarema maigara vaJudha vaitya Mwari vaibva kundudzi dzose pasi pedenga. Vakati vanzwa mutinhiro uyu, vazhinji vakaungana pamwe chete vachishamiswa nokuti mumwe nomumwe akanzwa vachitaura norurimi rwake chairwo. Vakashamiswa kwazvo vakabvunzana vachiti, ko, vanhu ava vose havasi vaGarirea here vari kutaura? Zvino seiko mumwe nomumwe wedu achivanzwa nomutauro waakaberekwa nawo? VaPatio, vaMedhia navaEramu navanogara
kumesopotamia, Judhea neKepadhokia, Pondasi neAsia, Firigia naPamufiria, Ijipiti namativi eRibhia, pedyo neKureni, vaeni vanobva kuRoma, zvose vaJudha navakatendeukira kuchiJudha, vaKirete navaArabhu, tinovanzwa vachitaura zvishamiso zvaMwari nendimi dzedu chaidzo. Vakakatyamara uye vakakanganisika vakabvunza vachiti, zvinoreveiko izvi? Kunyange zvakadaro vamwe vakavaseka vakati, vanwa waini yakawanda. Ipapo Petro akamira pamwe chete navane gumi nomumwe akadanidzira kuvanhu vazhinji achiti, hama imi vaJudha nemi mose mugere muJerusarema, regai ndikutsanangurirei chinhu ichi, nyatsoteererai mashoko angu. Vanhu ava havana kudhakwa sezvamunofungidzira, zvaichiri nguva yepfumbamwe mangwanani kudai. Kwete, izvi ndizvo zvakataurwa nomuprofita Joeri achiti, mumazuva okupedzisira, ndizvo zvinotaura Mwari, ndichadurura mweya wangu pamusoro pavanhu vose, vanakomana navanasikana venyu vachaprofita, majaya enyu achaona zviratidzo, vatana venyu vacharota hope. Kunyange napamusoro pavaranda vangu, zvose varume navakadzi, ndichadurura mweya wangu mumazuva iwayo, uye vachaprofita. Ndicharatidza zvishamiso kudenga kumusoro nezviratidzo panyika pasi, ropa nomoto uye nemhute youtsi. Zuva richashanduka rikava rima, uye mwedzi uchashanduka ukava ropa, zuva guru raShe uye rinobwinya risati rasvika. Uye ani naani anodana kuzita raShe achaponeswa. Imi vaIsraeri, teererai izvi: Jesu weNazareta akanga ari murume akaratidzwa kwamuri naMwari namabasa esimba, nezvishamiso uye nezviratidzo zvakaitwa naMwari pakati penyu kubudikidza naye, sezvamunoziva imi pachenyu. Murume uyu akaiswa mumaoko enyu nourongwa uye nokuziva zviri mberi kwaMwari, uye imi mukamuroverera pamuchinjikwa, muchibatsirwa navanhu vakaipa. Asi Mwari akamumutsa kubva kuvakafa, akamusunungura kubva pakurwadza kworufu, nokuti zvakanga zvisingagoni kuti rufu rumubate. Dhavhidhi akataura nezvake achiti, ndakaona Ishe mberi kwangu nguva dzose, nokuti ari kuruoko rwangu rworudyi, handingatongozungunuswi. Naizvozvo mwoyo wangu unofara uye rurimi rwangu runofarisisa, uyezve muviri wangu uchararama netariro, nokuti imi hamuzondisiyi muguva uye hamungaregi mutsvene wenyu achiona kuora. Makandizivisa nzira dzoupenyu, muchandizadza nomufaro pamberi penyu. Hama, ndingakuudzai ndiine chokwadi kuti tateguru wedu Dhavhidhi akafa akavigwa, uye guva rake richiri pano kusvikira nhasi. Asi akanga ari muprofita, uye aiziva kuti Mwari akanga amuvimbisa nemhiko kuti aizogadza mumwe wezvizvarwa zvake pachigaro choushe. Achiona zviri mberi, akataura nezvokumuka kwaKristu, kuti akanga asina kusiyiwa muguva, uye muviri wake hauna kuona kuora. Mwari akamutsa Jesu uyu kubva kuvakafa, uye isu tose tiri zvapupu zvacho. Akasimudzirwa kuruoko rworudyi rwaMwari, akagamuchira kubva kuna Baba chipikirwa choMweya Mutsvene, uye akadurura izvi zvamuri kuona nokunzwa iye zvino. Nokuti Dhavhidhi haana kukwira kudenga, asi iye akati, Ishe akati kuna She wangu, gara kuruoko rwangu rworudyi, kusvikira ndaita kuti vavengi vako vave chitsiko chetsoka dzako. Naizvozvo vaIsraeri vose ngavazive izvi: Jesu uyu wamakaroverera pamuchinjikwa, Mwari akamuita Ishe naKristu. Vanhu vakati vachinzwa izvozvo, vakabayiwa pamwoyo, vakati kuna Petro navamwe vapostori, hama, tichaiteiko? Petro akapindura akati, tendeukai mubhabhatidzwe mumwe nomumwe wenyu muzita raJesu Kristu, kuti muregererwe zvivi zvenyu, uye mugogamuchira chipo choMweya Mutsvene. Chipikirwa ndechenyu navana venyu navose vari kure, navose vachazodanwa naShe Mwari wedu. Akavayambira namamwe mashoko mazhinji, uye akavakumbirisa achiti, muzviponese parudzi urwu rwakaora. Avo vakagamuchira shoko rake vakabhabhatidzwa, uye pazuva iroro vanhu vanenge 3,000 vakawedzerwa pauwandu hwavo. Vakazvipira pakudzidzisa kwavapostori napakuwadzana, pakumedura chingwa uye napakunyengetera. Vanhu vose vakabatwa nokutya, uye zvishamiso zvizhinji nezviratidzo zvakaitwa navapostori. Vatendi vose vaiva pamwe chete, uye vakagoverana zvinhu zvose, vachitengesa zvavaiva nazvo nenhumbi dzavo, vakapa kuna ani naani aishayiwa. Mazuva ose vairamba vachiungana pamwe chete mutemberi, vaimedura chingwa mudzimba dzavo, uye vachidya pamwe chete nomufaro uye nomwoyo wakanaka, vachirumbidza Mwari uye vachidikanwa navanhu vose. Uye Ishe akawedzera pauwandu hwavo zuva rimwe nerimwe avo vakanga
Mabasa avapostori chitsauko chechitatu. Rimwe zuva Petro naJohani vakanga vachikwidza kuenda kutemberi nenguva yokunyengetera panguva yechitatu yamasikati. Zvino mumwe murume akanga aberekwa ari chirema aitakurwa achiendeswa pasuo retemberi rainzi Rakanaka, uye aiswa ipapo mazuva ose kuti apemhe kuna avo vaipinda mutemberi. Akati aona Petro naJohani voda kupinda, akavakumbira mari. Petro akamutarisisa, Johani akadarowo. Ipapo Petro akati kwaari, titarise. Saka murume akavatarira achifunga kuti achapiwa chinhu navo. Ipapo Petro akati, sirivha negoridhe handina, asi chandinacho ndinokupa. Muzita raJesu Kristu weNazareta, simuka ufambe. Akamubata noruoko rworudyi akamubatsira kuti asimuke. Pakarepo tsoka dzomurume uyu nezviziso zvetsoka dzake zvikasimba. Akakwakuka, akamira uye akatanga kufamba. Ipapo akapinda navo mutemberi, achifamba uye achisvetuka-svetuka achirumbidza Mwari. Vanhu vose vakati vachimuona achifamba achirumbidza Mwari, vakamuziva kuti ndiye murume uya aisigara achipemha ari pasuo retemberi rainzi Rakanaka. Uye vakakatyamara vakashamiswa kwazvo nezvakanga zvaitika kwaari. Mupemhi akati achakabatirira pana Petro naJohani, vanhu vose vakashamiswa vakauya kwavari vachimhanya kunzvimbo yainzi Biravira raSoromoni. Petro akati aona izvi akati kwavari, imi varume veIsraeri, seiko izvi zvichikushamisai? Munotarisireiko kwatiri sokunge taita kuti murume uyu afambe nokuda kwesimba redu kana nokuda kwokururama kwedu? Mwari waAbhurahama, Isaka naJakobho, Mwari wamadzibaba edu, akudza muranda wake Jesu, makamuendesa kundourayiwa, uye imi mukamuramba pamberi paPirato, kunyange akanga afunga kumuregedza hake. Makaramba iye mutsvene naiye akarurama oga, uye makakumbira kuti mhondi isunungurwe. Makauraya muvambi woupenyu, asi Mwari akamumutsa kubva kuvakafa. Isu tiri zvapupu zvezvinhu izvi. Nokutenda muzita raJesu, munhu uyu wamunoona uye wamunoziva asimbiswa. Izita raJesu uye nokutenda kunouya kubudikidza naye kwauyisa kuporeswa uku kwaari, sezvamunoona imi mose. Zvino hama dzangu, ndinoziva kuti makaita nokusaziva sezvakangoitawo vatungamiri venyu. Asi ndiwo mazadzisiro akaita Mwari zvaakataura kare kubudikidza navaprofita vose, achitaura kuti Kristu wake aizotambudzika. Naizvozvo tendeukai zvino mudzokere kuna Mwari, kuitira kuti zvivi zvenyu zvidzimwe, kuti nguva dzokuvandudzwa dzinobva kuna She dzisvike, uye kuti atume Kristu, iye akagadzwa nokuda kwenyu, iye Jesu. Anofanira kumboramba ari kudenga kusvikira nguva yokuti Mwari avandudze zvinhu zvose yasvika, sezvaakavimbisa kare kare kubudikidza navaprofita vake vatsvene. Nokuti Mozisi akati, Ishe Mwari wenyu achakumutsirai muprofita akafanana neni kubva pakati pavanhu venyu chaivo. Munofanira kuteerera zvose zvaanokuudzai. Ani naani zvake asingamuteereri achaparadzwa kwazvo pakati pavanhu vokwake. Zvirokwazvo vaprofita vose kubva kuna Samueri zvichienda mberi, vazhinji vavo vakataura, vakaprofita nezvamazuva ano. Imi muri vadyi venhaka yavaprofita neyesungano yakaitwa naMwari namadzibaba enyu. Akati kuna Abhurahama, marudzi ose apanyika acharopafadzwa kubudikidza navana vako. Mwari akati amutsa muranda wake, akatanga kumutuma kwamuri kuti akuropafadzei nokukutendeutsai mumwe nomumwe wenyu kubva panzira dzenyu dzakaipa. Mabasa avapostori chitsauko chechina. Vaprista nomukuru wavarindi vetemberi navasadhusi vakauya kuna Petro naJohani pavakanga vachiri kutaura navanhu. Vakakanganisika zvikuru nokuti vapostori vakanga vachidzidzisa vanhu uye vachiparidza kumuka kwavakafa muna Jesu. Vakabata Petro naJohani, uye nokuda kwokuti aiva manheru vakavaisa mujeri kusvikira zuva raitevera. Asi vazhinji vakanzwa shoko vakatenda, uye varume vakasvika zviuru zvinenge 5 pauwandu. Fumi mangwana, vabati vakuru navadzidzisi vomurayiro vakasangana muJerusarema. Anasi muprista mukuru ipapo, uye Kaifasi, Johani, Alexander navamwe varume vemhuri yomuprista mukuru vaivapowo. Vakaita kuti Petro naJohani vauyiswe pamberi pavo, vakatanga kuvabvunza vachiti, makaita izvi nesimba raani, kana kuti nezita raani? Ipapo Petro, azere noMweya Mutsvene, akati kwavari, imi vabati nemi vakuru vavanhu, kana tadanwa nhasi nokuda kwebasa rakanaka rakaitwa kuchirema, uye tichibvunzwa kuti akaporeswa sei, zvino muzive izvi navanhu vose veIsraeri kuti zvakaitwa nezita raJesu Kristu weNazareta, iye wamakaroverera pamuchinjikwa, asi Mwari akamumutsa kubva kuvakafa.
ndiye aita kuti murume uyu amire pamberi penyu apora kudai. Ndiye ibwe ramakaramba imi vavake rakazova musoro wekona. Ruponeso haruwanikwi kuna ani zvake, nokuti hakuna rimwe zita pasi pedenga rakapiwa kuvanhu ratingaponeswa naro. Vakati vachiona kusatya kwaPetro naJohani uye vachiziva kuti vakanga vasina kudzidza, vachingova vanhuwo zvavo, vakakatyamara uye vakarangarira kuti varume ava vaiva naJesu. Asi vachiona murume akanga aporeswa amire navo ipapo, havana chavakagona kutaura. Saka vakavarayira kuti vabve padare guru, uye ivo vakasara vachitaurirana. Vakati, tichaita seiko navarume ava? Munhu wose anogara muJerusarema anoziva kuti vakaita chishamiso chikuru, uye isu hatigoni kuzviramba. Asi kuti chinhu ichi chirege kuramba chichiparirira pakati pavanhu, tinofanira kuyambira varume ava kuti varege kutaura kuna ani zvake muzita iri. Ipapo vakavadanazve kuti vapinde ndokuvarayira kuti varege kutaura kana kutongodzidzisa muzita raJesu. Asi Petro naJohani vakapindura vakati, tongai henyu imi kana zvakarurama pamberi paMwari kuti titeerere imi kupfuura Mwari, nokuti isu hatigoni kurega kutaura pamusoro pezvatakaona nezvatakanzwa. Shure kwokuvayambirazve vakavarega vakaenda. Havana kugona kufunga kuti vangavaranga sei, nokuti vamwe vose vakanga vachirumbidza Mwari pamusoro pezvakanga zvaitika. Nokuti murume akanga aporeswa nechishamiso akanga ana makore anodarika 40. Vakati vasunungura Petro naJohani, vakadzokera kuvanhu vokwavo vakandovaudza zvose zvakanga zvarehwa navaprista vakuru navakuru. Vakati vanzwa izvi, vakasimudza manzwi pamwe chete kuna Mwari, vakanyengetera vachiti, Ishe Mwari, imi makaita denga nenyika negungwa nezvose zvirimo. Makataura noMweya Mutsvene kubudikidza nomuromo womuranda wenyu baba vedu Dhavhidhi muchiti, ndudzi dzinoitireiko hasha uye vanhu vanofungireiko zvisina maturo. Madzimambo enyika azvigadzirira, uye vabati vanoungana pamwe chete kuzorwa naIshe uye nomuzodziwa wake. Zvirokwazvo Herodhi naPondiasi Pirato vakaungana pamwe chete navahedheni uye navanhu veIsraeri muguta rino kuzorangana kurwisa Jesu muranda wenyu mutsvene, iye wamakazodza. Vakaita zvakanga zvatongwa nesimba renyu uye nokuda kwenyu kuti zvichaitika. Zvino Ishe, tarirai kutyisidzira kwavo mugobatsira varanda venyu kuti vataure shoko renyu nokushinga kukuru. Tambanudzai ruoko rwenyu kuti muporese uye muite zviratidzo nezvishamiso kubudikidza nezita raJesu muranda wenyu mutsvene. Shure kwokunge vanyengetera, nzvimbo yavakanga vakaungana pairi yakazungunuswa, uye vose vakazadzwa noMweya Mutsvene vakataura shoko raMwari vasingatyi. Vatendi vose vakanga vano mwoyo mumwe nendangariro imwe, hakuna aiti chimwe chezvaaiva nazvo ndechake oga, asi vakagovana zvose zvavakanga vanazvo. Apostori vakaramba vachipupura nesimba kumuka kwaIshe Jesu, uye nyasha huru dzaiva pamusoro pavo. Pakanga pasina vanoshayiwa pakati pavo, nokuti nguva nenguva vaya vakanga vane minda kana dzimba vakazvitengesa vakauyisa mari yezvavakatengesa vakazviisa patsoka dzavapostori, uye yakagoverwa kuna ani zvake sokushayiwa kwake. Josefa muRevhi aibva kuSaipurasi, uyo akatumidzwa navapostori kuti Bhanabhasi, kureva kuti mwanakomana wokukurudzira, akatengesa munda wake akauya nemari akaisa pamberi pavapostori. Mabasa avapostori, chitsauko chechishanu. Zvino mumwe murume ainzi Ananiasi pamwe chete nomukadzi wake Safira akatengesawo chikamu chepfuma yake. Mukadzi wake achinyatsozvizivawo akazvikamurira chimwe chikamu chemari, asi akasara akauya nayo akaiisa pamberi pavapostori. Ipapo Petro akati, Ananiasi, Satani azadzireiko mwoyo wako kudai kuti usvike pakureva nhema kuMweya Mutsvene, uye wazvikamurira imwe mari yawawana pakutengesa munda? Ko, wakanga usiri wako here usati watengeswa? Uye shure kwokunge wautengesa, mari yakanga isiri yako here? Chiiko chakaitika kuti ufunge kuita chinhu chakadai? Hauna kureva nhema kuvanhu, asi kuna Mwari. Ananiasi akatanzwa izvi akawira pasi akabva afa, uye kutya kukuru kukabata vose vakanga vanzwa zvakanga zvaitika. Ipapo majaya akaswedera akaputira muviri wake akamutakura akaenda naye kunze vakandomuviga. Shure kwamaawa anenge 3, mukadzi wake akasvikopinda asingazivi zvakanga zvaitika. Petro akamubvunza akati, ndiudze, uyu ndiwo here mutengo wamakawana iwe naAnaniasi pamunda? Iye akati, hongu, ndiwo uyu mutengo.
Petro akati kwaari, matenderana seiko kuti muedze mweya waShe? Tarira, tsoka dzamajaya aviga murume wako dziri pamukova, uye vachakutakura newewo. Pakarepo akawira pasi patsoka dzake akabva afa. Ipapo majaya akapinda uye akamuwana afa, akamutakura akaenda naye kunze akanomuviga parutivi pomurume wake. Kutya kukuru kwakabata kereke yose, navose vakanzwa zvinhu izvi. Vapostori vakaita zviratidzo zvizhinji nezvishamiso pakati pavanhu, uye vatendi vose vaiwanzosangana pamwe chete pabiravira raSoromoni. Hakuna munhu akatsunga kubatana navo, kunyange zvazvo vakanga vachikudzwa zvikuru navanhu. Zvisinei zvazvo, varume vazhinji navakadzi vakatenda kuna She, uye vakawedzera uwandu. Nokuda kwaizvozvo, vanhu vakauya navairwara munzira dzomumisha vakavaradzika pamibhedha napahukwe, vachiitira kuti mumvuri waPetro uwire pane vamwe vavo paainge ava kupfuura napavari. Vanhu vazhinji vaibva mumaguta akapoteredza Jerusarema vakaunganawo, vakauya navarwere vavo navaya vaitambudzwa nemweya yakaipa, uye vose vakaporeswa. Ipapo muprista mukuru navamwe vose vaaiva navo, avo vakanga vari nhengo dzebato ravaSadhusi, vakazadzwa negodo, vakasunga vapostori vakavaisa mujeri. Asi mutumwa waShe akauya usiku akazarura mukova wejeri akavabudisa. Akati, endai mundomira muzvivanze zvetemberi mugoudza vanhu mashoko ose oupenyu hutsva uhwu. Vakapinda mutemberi mangwanani sezvavakanga vaudzwa, vakatanga kudzidzisa vanhu. Muprista mukuru navamwe vake vakati vasvika, vakaunganidza dare guru ramakurukota, ungano yose yavakuru. Vakatumira vanhu kuti vandotora vapostori kujeri. Asi vabati vakati vasvika pajeri vakawana vasimo. Saka vakadzokera vakasvikoti, tawana jeri rakanyatsozarirwa navarindi vamire pamikova, asi patazarura hatina kuwana munhu mukati. Vakati vanzwa chiziviso ichi, mukuru wavarindi vetemberi navaprista vakuru vakakanganisika, vachishaya kuti chii chaizoitika. Ipapo mumwe akasvika akati, tarirai, varume vamakaisa mujeri vamire mutemberi vachidzidzisa vanhu. Paakazvinzwa, mukuru wavarindi akabva aenda navabati vake akandouya navapostori. Havana kuzviita nokumanikidza, nokuti vaitya kuti vanhu vangavatake namabwe. Vakati vauya navapostori, vakavamisa pamberi pedare guru kuti vabvunzwe nomuprista mukuru. Akati, takakurayirai zvakasimba kuti murege kudzidzisa muzita iri, asi mazadza Jerusarema rose nedzidziso yenyu, uye munoda kuti tive nemhosva yeropa romurume uyu. Petro navamwe vapostori vakapindura vachiti, tinofanira kuteerera Mwari kukunda vanhu. Mwari wamadzibaba edu akamutsa Jesu kubva kuvakafa, uyo wamakaita kuti aurayiwe nokumuturika pamuti. Mwari akamusimudzira kuruoko rwake rworudyi somuchinda nomuponesi, kuti ape kutendeuka nokuregererwa kwezvivi kuvaIsraeri. Isu tiri zvapupu zvezvinhu izvi, uyewo noMweya Mutsvene wakapiwa naMwari kuna avo vanomuteerera. Vakati vanzwa izvi vakashatirwa uye vakada kuvauraya. Asi mumwe muFarisi ainzi Gamarieri, mudzidzisi womurayiro, uyo aikudzwa navanhu vose, akasimuka pakati pedare akarayira kuti vanhu vambobudiswa panze kwechinguvana. Ipapo akati kwavari, imi varume veIsraeri, nyatsofungai pamusoro pezvamuri kuda kuita kuvanhu ava. Munguva yakapfuura kwakambova naTudhasi aizviti iye munhu mukuru, uye varume vanenge 400 vakamutevera. Akaurayiwa vose vaimutevera vakaparadzirwa, uye zvikaguma zvava pasina. Shure kwake, Judhasi weGarirea akambovapowo pamazuva okuverengwa kwavanhu, akatungamirira boka ravanhu mune zvokupanduka. Naiyewo akaurayiwa, uye vose vaimutevera vakaparadzirwa. Naizvozvo panyaya iyi ndinokurayirai kuti regai vanhu ava vakadaro. Regai vaende, nokuti kana kufunga kwavo kuri kwomunhu kuchaguma, asi kana kuchibva kuna Mwari hamungagoni kukonesa vanhu ava. Muchazoona kuti muri kurwa naMwari. Kutaura kwake kwakavadzikamisa, vakadana vapostori kuti vapinde, vakaita kuti varohwe. Ipapo vakavarayira kuti varege kutaura muzita raJesu, uye vakavaregedza. Vapostori vakabva padare guru vachifara nokuda kwokuti vakanga vanzi vakafanira kutambudzwa nokunyadziswa nokuda kwezita iri. Zuva rimwe nerimwe havana kumborega kudzidzisa nokuparidza shoko rakanaka, vari mutemberi nomudzimba nedzimba, kuti Jesu ndiye Kristu. Mabasa avapostori, chitsauko chechitantatu. Mumazuva iwayo vadzidzi zvavakanga vachiwedzera pauwandu,
vaJudha vaitaura chiGiriki vaiva pakati pavo vakagunun'una pamusoro pavaJudha vaitaura chiHebheru, nokuti chirikadzi dzavo dzaidarikwa pakugoverwa kwezvokudya zvemisi yose. Saka vane 12 vakaunganidza vadzidzi vose pamwe chete vakati, hazvingavi zvakanaka kwatiri kuti tirege ushumiri hweshoko raMwari kuti tishande pamatafura. Hama, sarudzai varume 9 pakati penyu vanozivikanwa kuti vakazadzwa nomweya nouchenjeri. Isu tichaisa basa iri kwavari, uye ticharamba tiri pakunyengetera napaushumiri hweshoko. Shoko iri rakafadza boka rose. Vakasarudza Sitefani, murume akanga azere nokutenda uye nomweya mutsvene, uyezve Firipi, Pirokorasi, Nikano, Timoni, Pamenasi naNikorasi aibva kuAndioki, akanga atendeukira kuchitendero chechiJudha. Vakaisa varume ava kuvapostori, ivo vakavanyengeterera vakaisa maoko pamusoro pavo. Saka shoko raMwari rakapararira, vadzidzi vakawanda kwazvo paJerusarema, uye boka guru ravaprista rakagamuchira kutenda. Zvino Sitefani, murume akanga azere nenyasha dzaMwari nesimba, akaita zvishamiso zvikuru nezviratidzo pakati pavanhu. Kusapindirana kwakamuka kuchibva kunhengo dzesinagoge revokusununguka, ndiro raiva zita ravo, vaJudha vokuSairini nevokuArekizandiria, pamwe chete namatunhu eKirikia neEzhia. Varume ava vakatanga kukakavadzana naSitefani, asi havana kugona kukunda uchenjeri hwake kana mweya waaitaura nawo. Ipapo vakakurudzira vamwe varume muchivande kuti vati tanza Sitefani achitaura mashoko okumhura Mozisi naMwari. Nokudaro vakamutsa mwoyo yavanhu navakuru uye navadzidzisi vomurayiro, vakabata Sitefani vakamuisa pamberi pedare guru. Vakabudisa zvapupu zvenhema zvikati, munhu uyu haamboregi kutaura zvakaipa pamusoro penzvimbo tsvene ino uye napamusoro pomurayiro, nokuti takamunzwa achiti Jesu uyo weNazareta achaparadza nzvimbo ino uye agoshandura tsika dzatakapiwa naMozisi. Uye vakanga vagere mudare guru vakatarisana naSitefani, vakaona kuti chiso chake chakanga chaita sechiso chomutumwa. Mabasa avapostori, chitsauko 9. Ipapo muprista mukuru akamubvunza akati, izvi zvauri kupomerwa ndezvechokwadi here? Iye akapindura achiti, hama dzangu nemi madzibaba, nditeererei. Mwari wokubwinya akazviratidza kuna baba vedu Abhurahama paakanga achiri kuMesopotamia asati agara muHarani. Mwari akati kwaari, ibva munyika yako nokuhama dzako uende kunyika yandichakuratidza. Saka akabva munyika yavaKaradhia akandogara muHarani. Shure kwokufa kwababa vake, Mwari akamutuma munyika ino yamugere zvino. Haana kumupa nhaka imomo, kunyange paangatsika norutsoka rwake, asi Mwari akamuvimbisa kuti iye nezvizvarwa zvake zvaimutevera vaizotora nyika ino. Kunyange panguva iyoyo Abhurahama akanga asina mwana, Mwari akataura naye achiti, zvizvarwa zvako zvichava vatorwa munyika isiri yavo, uye vachaitwa varanda vagotambudzwa kwamakore 400. Asi ndicharanga rudzi rwavachashandira senhapwa, ndizvo zvakataurwa naMwari. Uye shure kwaizvozvo vachabuda munyika iyoyo vagondishumira panzvimbo ino. Ipapo akapa Abhurahama sungano yokudzingiswa. Abhurahama akabereka Isaka akamudzingisa zuva rorusere shure kwokuberekwa kwake. Shure kwaizvozvo Isaka akabereka Jakobho, uye Jakobho akabereka madzitateguru ane 12. Nokuti madzitateguru akaitira godo Josefa vakamutengesa senhapwa kuIjipiti. Asi Mwari akanga anaye, akamununura kubva pamatambudziko ake ose. Akapa Josefa uchenjeri, uye akaita kuti adikanwe naFaro mambo weIjipiti. Saka akamuita mutongi weIjipiti nomuzinda wake wose. Zvino nzara yakasvika muIjipiti yose neKenani, kukava nokutambudzika kukuru, uye madzibaba edu akashayiwa zvokudya. Jakobho akati anzwa kuti kuIjipiti kwaiva nezviyo, akatuma madzibaba edu parwendo rwavo rwokutanga. Parwendo rwavo rwechipiri, Josefa akaudza madzikoma ake kuti iye aiva ani, uye Faro akanzwa nezvemhuri yaJosefa. Shure kwaizvozvo, Josefa akatuma shoko kuti baba vake Jakobho nemhuri yavo yose, vanhu 45 pamwe chete, vauye. Ipapo Jakobho akaburuka akaenda kuIjipiti, uko kwaakandofira iye namadzibaba edu. Mitumbi yavo yakatakurwa ikaendeswa kuShekemu, vakavigwa muguva rakanga ratengwa naAbhurahama kubva kuvanakomana vaHamori paShekemu nomutengo wemari yakati kuti.
Nguva yakati yaswedera yokuti Mwari azadzise chipikirwa chake kuna Abhurahama, uwandu hwavanhu vedu muIjipiti hwakawedzera zvikuru. Ipapo mumwe mambo akanga asingazivi nezvaJosefa akava mutongi weIjipiti. Akabata vanhu vedu zvakaipa, akazvinyirira madzitateguru edu, achivamanikidza kuti varase vana vachangoberekwa kuitira kuti vagofa. Panguva iyoyo Mozisi akaberekwa uye akanga asiri mwanawo zvake. Akachengetwa mumba mababa vake kwemwedzi 3. Paakasiyiwa kunze, mwanasikana waFaro akamutora akamurera somwanakomana wake. Mozisi akadzidziswa uchenjeri hwose hweIjipiti uye aigona kwazvo kutaura nokuita zvinhu. Mozisi paakanga ava namakore 40 okuberekwa, akafunga zvokundoshanyira hama dzake ivo vaIsraeri. Akaona mumwe wavo achitambudzwa nomuIjipiti, saka akasvika akamurwira, akatsiva nokuuraya muIjipiti uya. Mozisi akafunga kuti vanhu vake vachaziva kuti Mwari ainge achimushandisa kuti avanunure, asi ivo havana kuzviziva. Fume mangwana Mozisi akasvikoona vaIsraeri vaviri vachirwa, akaedza kuvayananisa achiti, varume, muri hama imi, munodireko kukuvadzana? Asi murume uya akanga achitambudza mumwe akasundidzira Mozisi padivi akati, ndianiko akakuita mubati nomutongi wedu? Unoda kundiuraya sokuuraya kwawakaita muIjipiti nezuro? Mozisi paakanzwa izvozvo akatiza akaenda kuMidhiani, uko kwaakandogara ari mutorwa, uye akabereka vanakomana 2. Makore 40 akati apfuura, mutumwa akazviratidza kuna Mozisi ari mumurazvo womoto mugwenga raiva pedyo negomo reSinai. Paakaona chinhu ichi akashamiswa nezvaakaona. Akati achiswedera kuti anyatsoona, akanzwa inzwi raIshe richiti, ndini Mwari wamadzibaba ako, Mwari waAbhurahama, Isaka naJakobho. Mozisi akadedera nokutya, akatadza kana kutarisa. Ipapo Jehovha akati kwaari, bvisa shangu dzako, nokuti nzvimbo yaumire pairi itsvene. Zvirokwazvo ndaona kudzvinyirirwa kwavanhu vangu muIjipiti, ndanzwa kugomera kwazvo. Saka ndaburuka kuti ndizovasunungura. Zvino uya ndinoda kukutuma udzokere kuIjipiti. Ndiye Mozisi uya wavakanga varamba namashoko okuti, ndianiko akakuita mubati nomutongi wedu? Ndiye akatumwa naMwari pachake kuti ave mubati nomusununguri wavo, kubudikidza nomutumwa akazviratidza kwaari mugwenzi. Ndiye akavabudisa muIjipiti, uye akaita zvishamiso nezviratidzo muIjipiti, pagungwa dzvuku, uye kwamakore 40 murenje. Ndiye Mozisi uya akaudza vaIsraeri kuti Mwari achakutumirai muprofita akaita seni, anobva muvanhu venyu chaivo. Akanga ari muungano yaive murenje, pamwe chete nomutumwa akataura kwaari pagomo reSinai, uye namadzibaba edu, uye akagamuchira mashoko mapenyu kuti azoasvitsa kwatiri. Asi madzibaba edu akaramba kumuteerera, vakamuramba, uye mumwoyo yavo vakadzokerazve kuIjipiti. Vakati kuna Aroni, tiitire vamwari vachatitungamirira. Kana ari Mozisi uyu akatibudisa muIjipiti, hatizivi zvakamuwira. Ndiyo nguva yavakaumba chifananidzo chakaita semhuru, vakauya nezvibayiro kwachiri, vakachipemberera, vachikudza chinhu chakaitwa namaoko avo. Asi Mwari akavafuratira, akavasiya kuti vanamate hondo dzokudenga, sezvazvakanyorwa mubhuku ravaprofita zvichinzi, makandivigira zvibayiro nezvipo makore 40 murenje here, imi imba yaIsraeri? Makatakura tabhenakeri yaMoreki nenyeredzi yaMwari wenyu Refani, zvifananidzo zvamakaita kuti muzvinamate. Naizvozvo ndichakuendesai kuutapwa mberi kweBhabhironi. Madzibaba edu akanga ane tabhenakeri yechipupuriro pakati pavo murenje. Yakanga yakagadzirwa sokurayirwa kwakanga kwaitwa Mozisi naMwari maererano nomufananidzo waakanga aona. Vakagamuchira tabhenakeri vachitungamirirwa naJoshua. Madzibaba edu akauya pamwe chete nayo, paya pavakatora nyika kubva kundudzi dzakanga dzadzingwa pamberi pavo naMwari. Tabhenakeri yakagara munyika iyo kusvikira panguva yaDhavhidhi, uyo akaitirwa zvakanaka naMwari, uye akakumbira kuti avakire Mwari waJakobho nzvimbo yokugara. Asi Soromoni ndiye akazomuvakira imba. Kunyange zvakadaro, wokumusoro-soro haagari mudzimba dzakavakwa navanhu, sezvinorehwa nomuprofita achiti, denga ndicho chigaro changu choushe, uye nyika ndiyo chitsiko chetsoka dzangu. Ko, muchandivakira imba yakaita sei? Ndizvo zvinotaura Ishe. Kana kuti nzvimbo yangu yokuzorora ichava kupiko? Ko, ruoko rwangu haruna kuita izvozvi zvose here? Imi vanhu
vemitsipa mikukutu, vane mwoyo nenzeve dzisina kudzingiswa. Makangoita samadzibaba enyu, munogara muchidzivisa mweya mutsvene. Kwakambova nomuprofita asina kutambudzwa namadzibaba enyu here? Vakauraya kunyange vaya vakaprofita kuuya kwaiye oga akarurama, uye zvino makamupandukira mukamuuraya. Iyemi makagamuchira murayiro wamakapiwa kubudikidza navatumwa, asi mukasauteerera. Vakati vanzwa izvi, vakashatiwa zvikuru uye vakamurumanyira meno avo. Asi Sitefani, azere nomweya mutsvene, akatarisa kudenga akaona kubwinya kwaMwari, uye Jesu amire kuruoko rworudyi rwaMwari. Akati, tarirai, ndinoona denga razaruka uye Mwanakomana woMunhu amire kuruoko rworudyi rwaMwari. Pavakanzwa izvi, vakadzivira nzeve dzavo vakamhanyira kwaari vose, vachidanidzira namanzwi ari pamusoro-soro. Vakamuzvuzvurudzira kunze kweguta, vakatanga kumutaka namabwe. Uye vaiva zvapupu vakandoisa nguo dzavo patsoka dzejaya rainzi Sauro. Vachiri kumutaka namabwe, Sitefani akanyengetera akati, Ishe Jesu, gamuchirai mweya wangu. Ipapo akapfugama namabwe ake akadanidzira achiti, Ishe, musavapa mhosva yechivi ichi. Akati ataura izvi, akavata. Mabasa avapostori, chitsauko chesere. Uye Sauro akanga aripo achibvumirana nokufa kwake. Nomusi uyo kutambudzwa kukuru kwakatanga pakereke yepaJerusarema, uye vose vakaparadzirwa muJudhea rose nomuSamaria, kukasara vapostori chete. Varume vaitya Mwari vakaviga Sitefani uye vakamuchema zvikuru. Asi Sauro akatanga kuparadza kereke achipinda muimba neimba, akazvuzvurudza varume navakadzi achivaisa mutorongo. Vaya vakanga vaparadzirwa vakaparidza shoko kwose kwose kwavaienda. Firipi akaburuka akaenda kuguta raiva muSamaria akaparidza Kristu ikoko. Vanhu vazhinji vakati vanzwa Firipi uye vakaona zviratidzo zvaakaita, vose vakanyatsoteerera kune zvaaitaura. Nokuti mweya yetsvina yakabuda muvanhu ichidanidzira nenzwi guru, uye vazhinji vakanga vakaoma mitezo navakanga vakaremara vakaporeswa. Nokudaro kwakava nomufaro mukuru muguta iro. Zvino kwechinguva mumwe murume ainzi Simoni akanga aita un'anga muguta uye akashamisa vanhu vose veSamaria. Aizvirumbidza achiti iye akanga ari munhu mukuru, uye vanhu vose kubva kuna vakakwirira kusvikira kuna vari pasi-pasi vaimuteerera vachiti, munhu uyu ndiye simba guru raMwari. Vaimutevera nokuti akanga avashamisa kwenguva refu namashiripiti ake. Asi vakati vatenda Firipi, sezvo aiparidza vhangeri roumambo hwaMwari nezita raJesu Kristu, vakabhabhatidzwa vose, varume navakadzi. Simoni pachake akatenda uye akabhabhatidzwa, uye akatevera Firipi kwose kwose achikachamadzwa nezviratidzo zvikuru zvaakaona. Vapostori vaiva muJerusarema vakati vanzwa kuti vaSamaria vagamuchira shoko raMwari, vakatumira Petro naJohani kwavari. Vakati vasvika, vakavanyengeterera kuti vagamuchire mweya mutsvene, nokuti mweya mutsvene akanga asati auya pamusoro paani zvake wavo. Vakanga vangobhabhatidzwa muzita raIshe Jesu. Ipapo Petro naJohani vakaisa maoko pamusoro pavo vakagamuchira mweya mutsvene. Simoni akati aona kuti mweya mutsvene waipiwa nokuiswa kwamaoko avapostori, akavapa mari akati, ndipeiwo simba iri kuti munhu wose wandichaisa maoko pamusoro agamuchire mweya mutsvene. Petro akapindura akati, mari yako ngaiparare pamwe chete newe, nokuti wafunga kuti ungatenga chipo chaMwari nemari. Iwe hauna chikamu kana mugove muushumiri uhu, nokuti mwoyo wako hauna kunaka pamberi paMwari. Tendeuka ubve pakuipa uku uye unyengetere kuna She. Zvimwe achakukanganwira pakuva nepfungwa yakadai mumwoyo mako, nokuti ndinoona kuti iwe uzere nenduru inovava uye wakasungwa nechivi. Ipapo Simoni akapindura akati, ndinyengetererei kuna She kuti zvose zvamataura zvirege kuitika kwandiri. Vakati vapupura uye vakaparidza shoko raShe, Petro naJohani vakadzokera kuJerusarema vachiparidza vhangeri mumisha yakawanda yomuSamaria. Zvino mutumwa waShe akati kuna Firipi, buruka uende zasi kumugwagwa wokugwenga unoburuka uchibva kuJerusarema uchienda kuGaza. Saka akasimuka akapinda munzira uye akasangana nomuyonaki wechiEtiopia, muchinda mukuru aichengeta pfuma yaKandase, mambokadzi weEtiopia. Murume uyu akanga aenda kundonamata kuJerusarema, uye pakudzoka kwake kumusha akanga agere mungoro achiverenga bhuku raIsaya muprofita.
Mweya Mutsvene akati kuna Firipi, enda kungoro iyo, uswedere pedyo nayo. Ipapo Firipi akamhanya achienda kungoro, akanzwa murume uya achiverenga kubva kuna Isaya muprofita. Firipi akati kwaari, uri kunzwisisa zvauri kuverenga here? Iye akati, ndinganzwisisa seiko kana pasina munhu anonditsanangurira? Saka akadana Firipi kuti akwire mungoro agare nayemo. Muyunaki uyu aiverenga chitsauko ichi chorugwaro. Akatungamirirwa segwai raindobayiwa uye segwayana rinyerere pamberi pomuveuri. Saka haana kushamisa muromo wake. Mukuninipiswa kwake akashayiwa kururamiswa. Ndianiko angataura nezvezvizvarwa zvake, nokuti upenyu hwake hwakabviswa panyika? Muyunaki uyu akabvunza Firipi akati, ndapota ndiudze, muprofita ari kutaura pamusoro paaniko? Anozvireva iye kana kuti mumwe munhuwo? Ipapo Firipi akatanga nechitsauko ichocho chorugwaro, akamuparidzira vhangeri raJesu. Zvavakanga vachifamba nomugwagwa vakasvika pakanga pane mvura. Saka muyunaki akati, tarira, heino mvura, chingandikonesa kubhabhatidzwa chiiko? Uye Firipi akati, kana uchitenda nomwoyo wako wose, zvinogoneka. Iye akapindura akati, tinotenda kuti Jesu Kristu ndiye mwanakomana waMwari. Akarayira kuti ngoro imiswe. Ipapo vose vari vaviri, Firipi nomuyunaki, vakapinda mumvura. Firipi akamubhabhatidza. Vakati vabuda mumvura, mweya waShe wakatora Firipi pakarepo, uye muyunaki haana kuzomuonazve, asi akafamba munzira yake achifara kwazvo. Zvakadaro hazvo, Firipi akazoonekwa paAzotasi, uye akafamba achiparidza vhangeri mumaguta ose kusvikira asvika kuKesaria. Mabasa avapostori, chitsauko chepfumbamwe. Zvichakadaro, Sauro akanga ari mubishi rokutaura zvokuuraya vadzidzi vaShe. Akaenda kumuprista mukuru akandomukumbira matsamba kuti agoenda nawo kumasinagoge okuDhamasiko, kuti kana akawana ani zvake ari wenzira iyo, vangava varume kana vakadzi, aizovabata savasungwa agoenda navo kuJerusarema. Akati oswedera kuDhamasiko ari parwendo rwake, pakarepo chiedza chakabva kudenga chikamupenyera kumativi ose. Akawira pasi akanzwa inzwi richiti kwaari, Sauro, Sauro, unonditambudzireiko? Sauro akabvunza akati, ndimi aniko, Ishe? Iye akapindura akati, ndini Jesu wauri kutambudza. Zvino simuka uende muguta, uchandoudzwa zvaunofanira kuita. Varume vaifamba naSauro vakamira pakashaya chokutaura. Vakanzwa inzwi, asi havana kuona kana munhu. Sauro akasimuka, asi akati achisvinudza meso ake haana kugona kuona chinhu. Saka vakamubata ruoko vakamutungamirira kupinda muDhamasiko. Akava bofu kwamazuva 3, uye akanga asingadyi kana kunwa kana chinhu. MuDhamasiko makanga muno mudzidzi ainzi Ananiasi. Ishe akati kwaari muchiratidzo, Ananiasi. Iye akapindura akati, ndiri pano, Ishe. Ishe akati kwaari, enda kumba kwaJudhasi panzira inonzi nzira yakarurama, undobvunza murume anonzi Sauro anobva kuTasasi, nokuti ari kunyengetera. Akaona muchiratidzo murume anonzi Ananiasi achiuya kwaari, akaisa maoko ake pamusoro pake kuti aonezve. Ananiasi akapindura akati, Ishe, ndakanzwa mashoko akawanda pamusoro pomurume uyu, uye nezvakaipa zvose zvaakaitira vatsvene venyu muJerusarema. Uye akauya kuno nemvumo yakabva kuvaprista vakuru yokuti asunge vose vanodana kuzita renyu. Asi Ishe akati kuna Ananiasi, enda, murume uyu mudziwa wangu wandakasanangura kuti aende nezita rangu pamberi pavahedheni napamberi pamadzimambo avo uye napamberi paIsraeri. Ndichamuratidza kuti anofanira kutambudzika sei nokuda kwezita rangu. Ipapo Ananiasi akaenda kuimba iyi, akasvikopindamo, akaisa maoko ake pamusoro paSauro, akati, muzvarwa Sauro, Ishe uyo akazviratidza kwauri pamugwagwa pawakanga uchiuya kuno, andituma kuti iwe uonezve uye uzadzwe noMweya Mutsvene. Pakarepo zvinhu zvakaita samakwati zvakabva pameso aSauro, akagona kuonazve, akasimuka akabhabhatidzwa, uye shure kwokunge adya zvokudya akavazve nesimba. Sauro akagara navadzidzi paDhamasiko kwamazuva mazhinji. Pakarepo akatanga kuparidza musinagoge kuti Jesu ndiye mwanakomana waMwari. Vose vakamunzwa vakakatyamara vakati, ko, haazi iye here akamutsa bongozozo muJerusarema pakati paavo vanodana kuzita iri? Uye haana kuuya kuno kuzovabata savasungwa kuti avaendese kuvaprista vakuru here?
Asi Sauro akanyanya kuva nesimba akakunda vaJudha vaigara muDhamasiko, achivaratidza kuti Jesu ndiye Kristu. Mazuva mazhinji akati apera, vaJudha vakarangana kumuuraya, asi Sauro akanzwa nezverangano yavo. Vakarinda masuo eguta masikati nousiku vachiitira kuti vagomuuraya. Asi vateveri vake vakamutora usiku vakamuburutsa ari mudengu napakanga pakashama murusvingo. Akati asvika kuJerusarema, akaedza kuti abatane navadzidzi, asi vose vakanga vachimutya, asingatendi kuti akanga ava mudzidzi wechokwadi. Asi Bhanabhasi akamutora akamuuyisa kuvapostori. Akavaudza kuti Sauro akanga aona Ishe sei ari parwendo rwake, uye kuti muDhamasiko Ishe akanga ataura kwaari, uyewo kuti akaparidza sei muzita raJesu asingatyi. Saka Sauro akagara navo muJerusarema akasununguka, achitaura muzita raIshe uye akafamba asingatyi. Akataura uye akapikisana navaJudha vaitaura chiGiriki, asi vakaedza kumuuraya. Zvino hama dzakati dzazvinzwa izvi, dzakamutora dzikaburuka naye kuKesaria ndokumuendesa kuTasasi. Ipapo kereke yakava norugare muJudhea mose nomuGarirea neSamaria. Kereke yakasimbiswa uye yakakurudzirwa naMweya Mutsvene, ikakura pauwandu, ichirarama mukutya Ishe. Petro paakanga achifamba achipota nenyika, akashanyira vatsvene muRidha. Ikoko akawana mumwe murume ainzi Eniasi, akanga akaoma mutezo uye akanga achigara avete panhoo kwemakore masere. Petro akati kwaari, Eniasi, Jesu Kristu anokuporesa, simuka uzvitakurire nhoo yako. Pakarepo Eniasi akasimuka. Vose vaigara muRidha nomuSharoni vakamuona vakatendeukira kunashe. MuJopa maiva nomudzidzi ainzi Tabhita, kana zvichishandurwa Dhokasi. Aiita zvakanaka nguva dzose uye achibatsira varombo. Panguva inenge iyoyo akatanga kurwara ndokubva afa. Mutumbi wake ukashambidzwa uye ukaiswa muimba yapamusoro. Ridha yakanga iri pedyo neJopa, saka vadzidzi vakati vanzwa kuti Petro akanga ari muRidha, vakatuma varume vaviri kwaari kuti vandomukumbira vachiti, tapota uyai nokukurumidza. Petro akaenda navo, uye akati asvika vakamutora vakaenda naye muimba yapamusoro. Chirikadzi dzose dzakamira dzakamupoteredza, dzichichema, dzichimuratidza majasi edzimwe nguo dzakanga dzaitwa naDhokasi panguva yaakanga achinavo. Petro akavabudisa vose mumba. Ipapo akapfugama namabvi ake akanyengetera. Akatendeukira kumukadzi akanga afa akati, Tabhita, muka. Iye akasvinura meso ake, uye akati aona Petro akamuka akagara. Akamubata ruoko akamubatsira kuti amire netsoka dzake. Ipapo akadana vatendi nechirikadzi ndokubva amupa kwavari ari mupenyu. Izvi zvakazivikanwa muJopa yose, uye vanhu vazhinji vakatenda kunashe. Petro akambogara muJopa kwechinguva nomusuki wamatehwe ainzi Simoni. Mabasa avapostori, chitsauko 10. PaKesaria pakanga pano mumwe murume ainzi Koniriasi, mukuru wezana wehondo yavaItaria. Iye nemhuri yake vakanga vakazvipira uye vaitya Mwari. Aipa kwazvo kuna vanoshayiwa uye ainyengetera kuna Mwari nguva dzose. Mumwe musi panguva inenge yechitatu masikati akaona chiratidzo. Akanyatsoona mutumwa waMwari uyo akauya kwaari akati, Koniriasi. Koniriasi akatarisa kwaari achitya akati, chinyiko Ishe? Mutumwa akapindura akati, minyengetero yako nezvipo zvako kuvarombo zvakwira kudenga sechipiriso chechirangaridzo pamberi paMwari. Zvinotuma vanhu kuJopa vandodana murume anonzi Simoni, achinziwo Petro, ari kugara naSimoni musuki wamatehwe, ane imba iri pedyo negungwa. Mutumwa waakanga achitaura naye akati aenda, Koniriasi akadana varanda vake vaviri nomumwe murwi akatendeka, uyo aiva mumwe wavachengeti vake. Akavarondedzera zvose zvakanga zvaitika ndokuvatuma kuJopa. Nenguva dzinenge dzemasikati dzezuva raitevera, vachiri parwendo rwavo uye voswedera pedyo neguta, Petro akakwira pamusoro pedenga reimba kundonyengetera. Akanzwa nzara uye akada zvokudya, uye zvokudya zvakati zvichigadzirwa akaona chiratidzo. Akaona denga razarurwa uye chimwe chinhu chakanga chakaita sejira guru chichiburutswa pasi, chakasungwa makona acho mana. Chakanga chine mhando dzose dzemhuka dzina makumbo mana
pamwe chete nezvinokambaira zvenyika neshiri dzedenga. Ipapo inzwi rakati kwaari, simuka Petro, baya udye. Petro akapindura akati, zvirokwazvo kwete Ishe, handina kutongodya chinhu chisina kunaka kana chine tsvina. Inzwi rakataurazve kwaari kechipiri richiti, usati chinhu chipi zvacho chakanatswa naMwari chine tsvina. Izvi zvakaitika katatu, pakarepo jira rikadzoserwa kudenga. Petro achiri kushamiswa nezvaireva chiratidzo, varume vakanga vatumwa naKoniriasi vakawana pakanga pane imba yaSimoni uye vakamira pasuo. Vakadanidzira vachibvunza kana pakanga pari ipo paigara Simoni ainziwo Petro. Petro achiri kufunga pamusoro pechiratidzo, Mweya akati kwaari, Simoni, pane varume vatatu vari kukutsvaka. Saka simuka uburuke uende pasi. Usatya kuenda navo nokuti ndini ndavatuma. Petro akaburuka akandoti kuvarume ava, ndini wamuri kutsvaka, mavingeiko? Varume ava vakapindura vakati, tabva kuna Koniriasi, mukuru wezana, munhu akarurama uye anotya Mwari, anokudzwa navanhu vose vechiJudha. Mutumwa mutsvene akamuudza kuti akudanei kuti muuye kumba kwake kuti azonzwa zvamuchareva kwaari. Ipapo Petro akakoka varume ava kuti vapinde mumba vave vaeni vake. Fume mangwana Petro akasimuka pamwe chete navo uye dzimwe hama dzokuJopa dzakaendawo naye. Zuva rakatevera akasvika kuKesaria. Koniriasi akanga akavamirira uye akanga akoka hama dzake neshamwari dzaPetro. Petro akati apinda mumba, Koniriasi akamugamuchira uye akawira patsoka dzake achimuremekedza. Asi Petro akaita kuti asimuke akati, simuka, ndinongova munhuwo zvangu. Petro achitaura naye akapinda mumba akawana vanhu vazhinji vakaungana. Akati kwavari, imi munoziva kuti hazvibvumirwi nomurayiro wedu kuti muJudha adyidzane nomuhedheni kana kumushanyira, asi Mwari andiratidza kuti handifaniri kuti nditi munhu haana kunaka kana kuti ane tsvina. Nokudaro pandakadanwa ndakabva ndauya ndisingarambi. Regai ndichibvunza hangu kwamuri kuti mandidanirei. Koniriasi akapindura akati, mazuva 4 apfuura ndakanga ndiri mumba mangu ndichinyengetera senguva ino. Nenguva yechitatu yamasikati, pakarepo munhu akanga akapfeka nguo dzinopenya akamira pamberi pangu. Akati, Koniriasi, Mwari anzwa minyengetero yako uye arangarira zvipo zvako kuvarombo. Tumira vanhu kuJopa kuna Simoni anonzi Petro, mueni mumba maSimoni musuki wematehwe, anogara pedyo negungwa. Saka ndakabva ndatumira vanhu kwamuri pakarepo uye maita zvakanaka zvamauya. Zvino isu tose tiri pano pamberi paMwari kuti tinzwe kwamuri zvose zvamarayirwa naShe kuti muzotitaurira. Ipapo Petro akatanga kutaura achiti, zvino ndava kuziva kuti zvirokwazvo Mwari haazi mutsauri wavanhu, asi anogamuchira vanhu vanogara dzose, ivo vanomutya uye vanoita zvakarurama. Imi munoziva shoko rakatumwa naMwari kuvanhu vaIsraeri, achivaudza mashoko akanaka orugare kubudikidza naJesu Kristu anova Ishe wavose. Munoziva zvakaitika muJudhea yose kutanga kuGarirea shure kworubhabhatidzo rwakaparidzwa naJohani, zvokuti Mwari akazodza sei Jesu Kristu weNazareta noMweya Mutsvene nesimba, uye kuti akapota sei nenyika achiita zvakanaka achiporesa vose vakanga vari pasi pesimba radhiabhori, nokuti Mwari aiva naye. Isu tiri zvapupu zvezvinhu zvose zvaakaita munyika yavaJudha nomuJerusarema. Vakamuuraya nokumuturika pamuti, asi Mwari akamumutsa kubva kuvakafa nezuva retatu akaita kuti aonekwe. Haana kuonekwa navanhu vose, asi nezvapupu zvakanga zvagara zvasarudzwa naMwari. Nesu takatya uye tikanwa naye shure kwokumuka kwake kubva kuvakafa. Akatirayira kuti tiparidze kuvanhu uye tipupure kuti ndiye akagadzwa naMwari kuti ave mutongi wavapenyu navakafa. Vaprofita vose vanopupura nezvake kuti ani naani anotenda kwaari anogamuchira kanganwiro yezvivi kubudikidza nezita rake. Petro achiri kutaura mashoko aya, Mweya Mutsvene akauya pamusoro pavose vakanzwa shoko. Vatendi vakadzingiswa vakanga vawana Petro vakakatyamara nokuti chipo choMweya Mutsvene chakanga chadururirwa kunyange napavahedheniwo, nokuti vakanzwa vachitaura nendimi vachirumbidza Mwari. Ipapo Petro akati, pano munhu angadzivisa vanhu ava kuti vabhabhatidzwe nemvura here? Vagamuchira Mweya Mutsvene sezvatakangoitawo isu. Naizvozvo akarayira kuti vabhabhatidzwe muzita raJesu Kristu. Ipapo vakakumbira Petro kuti ambogara navo kwamazuva mashoma.
Mabasa avapostori chitsauko che11. Vapostori nehama dzomuJudhea yose vakanzwa kuti vahedheni vakanga vagamuchirawo shoko raMwari. Saka Petro akati aenda kuJerusarema, vatendi vokudzingiswa vakamutsoropodza vachiti, iwe wakapinda mumba yavanhu vasina kudzingiswa ukandodya navo. Petro akatanga kurondedzera zvinhu zvose kwavari, zvichitevedzana sokuitika kwazvakanga zvaita achiti, ndakanga ndiri muguta reJopa ndichinyengetera, ndikabatwa nomweya ndikaona chiratidzo. Ndakaona chimwe chinhu chakanga chakaita sejira guru chichiburutswa kubva kudenga namakona acho mana, uye chakaburuka chikasvika pandaiva. Ndakatarira mukati macho ndikaona mhuka dzenyika dzina makumbo mana, zvikara zvesango nezvinokambaira uye neshiri dzedenga. Ipapo ndakanzwa inzwi richiti kwandiri, simuka Petro, baya udye. Ini ndakapindura ndikati, zvirokwazvo kwete Ishe, hakuna chinhu chisina kunaka kana chine tsvina chakambopinda mumuromo mangu. Inzwi rakataura zvekechipiri richibva kudenga richiti, usati chinhu chipi zvacho chakanatswa naMwari hachina kunaka. Izvi zvakaitika katatu, uye ipapo jira nezvose zvikadzorerwa zvekudenga. Pakarepo varume vatatu vakanga vatumwa kwandiri vachibva kuKesaria vakamira pamba pandaigara. Mweya Mutsvene akandiudza kuti ndirege kunonoka kuenda navo. Hama nhanhatu idzi dzakaendawo neni, uye takasvikopinda mumba momurume uya. Akatirondedzera maonero aakanga aita mutumwa mumba make, uyo akati, tuma vanhu kuJopa kuna Simoni anonzi Petro. Iye achakuvigirai shoko richaponesa iwe neveimba yako vose. Pandakatanga kutaura, Mweya Mutsvene akauya pamusoro pavo somuwiro aakaita kwatiri pakutanga. Ipapo ndakarangarira zvakanga zvarehwa naShe achiti, Johani akabhabhatidza nemvura, asi imi muchabhabhatidzwa noMweya Mutsvene. Saka kana Mwari akavapa chipo chimwe chetecho chaakatipa isu, vakatenda muna Ishe Jesu Kristu, ko ini ndaigova ani zvangu kuti ndipikisane naMwari? Vakati vanzwa izvozvo vakashayawo zvinhu zvokureva, uye vakarumbidza Mwari vachiti, saka zvino Mwari akapawo vahedheni kutendeuka kunotungamirira kuupenyu. Zvino vaya vakanga vaparadzirwa namatambudziko nokuda kwaSitefani vakafamba vakandosvika kuFonisia, Saipurasi neAndioki, vachitaura shoko kuvaJudha bedzi. Kunyange zvakadaro, vamwe varume vaibva kuSaipurasi nokuKurini vakaenda kuAndioki vakatanga kutaura kuvaGirikiwo, vachivataurira mashoko akanaka ezvaShe. Ruoko rwaShe rwakanga rwuri pamusoro pavo, uye vanhu vazhinji vakatenda vakatendeuka kuna She. Mukurumbira wazvo wakasvika munzeve dzekereke yapaJerusarema. Ndokubva vatuma Bhanabhasi kuAndioki. Akati asvika akaona umboo hwenyasha dzaMwari, uye akafara akavakurudzira vose kuti varambe vakatendeka muna She nemwoyo yavo yose. Iye akanga ari munhu akanaka, azere noMweya Mutsvene nokutenda, uye vanhu vazhinji vakauya kuna She. Ipapo Bhanabhasi akaenda kuTasasi kundotsvaka Sauro, uye akati amuwana akauya naye kuAndioki. Saka gore rose rakapera Bhanabhasi naSauro vachisangana nekereke uye vakadzidzisa vanhu vazhinji kwazvo. Vadzidzi vakanzi vaKristu kwokutanga paAndioki. Panguva iyoyo vamwe vaprofita vakaburuka vachibva kuJerusarema vachienda kuAndioki. Mumwe wavo ainzi Agabhusi akasimuka akaprofita noMweya Mutsvene kuti nzara huru yaizopararira munyika yose yavaRoma. Izvi zvakaitika munguva yokutanga kwaKiraudhiyo. Vadzidzi vakazvipira mumwe nomumwe napaaigona napo kuti ape rubatsiro kuhama dzaigara muJudhea. Vakaita izvi vakatumira chipo chavo naBhanabhasi naSauro kuvakuru. Mabasa avapostori chitsauko che12. Yakanga iri nguva inenge imwe cheteyo, mambo Herodhi paakasunga vamwe vaiva nhengo dzekereke achida kuvatambudza. Akanga aita kuti Jakobho, mukoma waJohani, aurayiwe nomunondo. Paakaona kuti izvozvo zvakafadza vaJudha, akapfuurira mberi akandosungawo Petro. Izvi zvakaitika panguva yomutambo wezvingwa zvisina mbiriso. Mushure mokumusunga akamuisa mutorongo akaita kuti arindwe namapoka mana avarwi, boka rimwe nerimwe riina varwi vana. Herodhi akanga achida kumumisa padare rokutongwa shure kwePasika. Saka Petro akachengetwa mutorongo, asi kereke yakanga ichimunyengeterera zvikuru kuna Mwari. Usiku hwaaifanira kumiswa pamberi pedare naHerodhi usati hwasvika, Petro akanga avete pakati pavarwi vaviri, akasungwa nengetani mbiri, uye varindi vakanga vakamira vakarinda vari pamukova. Pakarepo mutumwa waShe akaonekwa, uye chiedza chakavhenekera muchitokisi.
akarova Petro parutivi ndokumumutsa achiti, kurumidza, muka. Ipapo ngetani dzakawa pamaoko aPetro. Mutumwa akati kwaari, pfeka nguo dzako neshangu dzako. Uye Petro akaita saizvozvo. Mutumwa akati kwaari, monera jasi rako ubve wanditevera. Petro akamutevera achibva abuda mutorongo, asi akanga asingazivi kuti zvaiitwa nomutumwa zvakanga zvichitoitika. Akafunga kuti aiona chiratidzo. Vakapfuura napavarindi vokutanga nevechipiri ndokusvika pasuo resimbi rakanga rakatarira kuguta. Rakangovazarukira roga, vakapinda nepariri. Vakati vafamba kusvika kumagumo kweimwe nzira, pakarepo mutumwa akamusiya. Ipapo Petro akapengenuka akati, zvino ndava kuziva ndisingatokahadziki kuti Ishe atuma mutumwa wake uye andinunura pamaoko aHerodhi napazvinhu zvose zvakanga zvatarisirwa navanhu vechiJudha. Izvi zvakati zvajeka kwaari, akaenda kumba kwaMaria mai vaJohani ainziwo Mako, uko kwakanga kwakaungana vanhu vazhinji vachinyengetera. Petro akagogodza pamukova wokunze. Musikana anonzi Rodha akauya kuzodayira kugogodza uku. Akati anzwa kuti inzwi raPetro, akafara zvikuru, akadzokera chimhanya asati atongozarura musuo. Akavaudza akati, Petro ari pamukova. Vakati kwaari, wava kupenga. Paakaramba achisimbisa kuti zvakanga zviri izvo, ivo vakati anofanira kunge ari mutumwa wake. Asi Petro akaramba achigogodza, uye vakati vazarura mukova vakamuona, akashamiswa. Petro akaninira maoko ake kwavari kuti vanyarare ndokurondedzera kuti Ishe akanga amubudisa sei mutorongo. Akati muudze Jakobho nehama pamusoro paizvozvi. Ipapo akabva aenda kune imwe nzvimbo. Mangwanani acho kwakava nebope guru pakati pavarwi vachida kuziva kuti chii chakanga chaitika kuna Petro. Mushure mokunge Herodhi amutsvakisisa kwazvo uye asina kumuwana, akanyatsobvunzisisa varindi ndokubva arayira kuti vaurayiwe. Ipapo Herodhi akabva kuJudhea akaenda kuKesaria akandogarako kwechinguva. Akatsamwira vanhu veTire neSidhoni ndokubva vabatana pamwe chete vakauya kwaari kuti vataure. Naye vakati vawana rutsigiro rwaBhurasto, muranda akatendeka wamambo, vakakumbira runyararo nokuti vaipona nenyika yamambo, nokuti ndiko kwavaiwana zvokudya. Pazuva rakanga ratarwa, Herodhi akapfeka nguo dzake dzoushe, akagara pachigaro chake choushe, akataura kuvanhu. Vakadanidzira vachiti, iri inzwi raMwari kwete romunhu. Pakarepo, nokuti Herodhi haana kurumbidza Mwari, mutumwa waShe akamurova, akadyiwa nehonye uye akafa. Uye shoko raMwari rakaramba richikura uye richipararira. Bhanabhasi naSauro vakati vapedza basa ravo, vakadzokera kuJerusarema, vakatorawo Johani ainzi Mako. Mabasa avapostori, chitsauko che13. Mukereke yapaAndioki maiva navaprofita navadzidzisi vaiti Bhanabhasi, Simeoni ainzi Negeri, Rosiasi wokuSairini, Manaeni akanga arerwa naHerodhi mubati naSauro. Pavakanga vachinamata Ishe uye vachitsanya, Mweya Mutsvene akati, nditsaurirei Bhanabhasi naSauro kuti vabate basa randakavadanira. Saka vakati vapedza kutsanya nokunyengetera, vakaisa maoko avo pamusoro pavo vakavatuma. Ava vaviri vakati vatumwa naMweya Mutsvene parwendo rwavo, vakaburuka vakaenda kuSerusia, vakazobvako vakakwira chikepe ndokuenda kuSaipurasi. Vakati vasvika paSaramusi, vakaparidza shoko raMwari musinagoge ravaJudha. Johani akanga achivabatsira. Vakafamba nomuchivi chose kudzamara vasvika kuPafosi. Vakasangana neimwe n'anga yechiJudha ikoko, uye akanga ari muprofita wenhema ainzi Bhari Jesu. Akanga ari muchengeti womubati wenyika ainzi Segio Paurosi. Mubati akanga ari murume akachenjera, akadana Bhanabhasi naSauro nokuti aida kunzwa shoko raMwari. Asi Erimasi n'anga, nokuti ndizvo zvaireva zita rake, akavapikisa akaedza kutsausa
mubati uyu pakutenda. Ipapo Sauro akanga achinziwo Pauro azere nomweya mutsvene akatarisisa Erimasi akati, iwe uri mwana wadhiabhori nomuvengi wezvinhu zvose zvakarurama, uzere nokunyengera kwose namano akaipa. Hausi kuzorega here kumunyorotsa nzira dzakarurama dzaShe? Zvino ruoko rwaShe rwava pamusoro pako. Uchava bofu uye uchatadza kuona chiedza chezuva kwechinguva. Pakarepo mhute nerima zvakauya pamusoro pake, akadzivaira pose pose achitsvaka mumwe munhu angamutungamirira. Mubati akati aona zvakanga zvaitika, akatinda nokuti akashamiswa nedzidziso yezvaShe. Vachibva paPafosi, Pauro navanhu vaaifamba navo vakakwira chikepe vakaenda kuPega muPamufiria, uye vava ikoko Johani akavasiya akadzokera kuJerusarema. Vachibva kuPega vakapfuurira kuAndioki yePisidhia. Nomusi weSabata vakapinda musinagoge vakasvikogara pasi. Mushure mokuverengwa kwomurayiro, vaprofita vabati vomusinagoge vakatuma shoko kwavari vachiti, hama, kana mune shoko rokukurudzira vanhu, tapota taurai henyu. Ipapo Pauro akasimuka akaninira noruoko rwake akati, varume veIsraeri, nemi mose vahedheni vanonamata Mwari, nditeererei. Mwari wavanhu veIsraeri akasarudza madzibaba edu akaita kuti vanhu vabudirire panguva yavaigara muIjipiti. Akavabudisa munyika iyo nesimba guru. Akava nomwoyo murefu namaitiro avo kwamakore anenge 40 vari mugwenga. Akakunda ndudzi 9 muKenani akapa nyika yavo kuvanhu vake kuti ive nhaka yavo. Izvi zvakatora makore anenge 450. Shure kwaizvozvi, Mwari akavapa vatongi kusvikira panguva yaSamueri muprofita. Ipapo vanhu vakakumbira mambo akavapa Sauro mwanakomana waKishi worudzi rwaBhenjamini, uyo akatonga kwamakore 40. Shure kwokunge abvisa Sauro, akagadza Dhavhidhi kuti ave mambo wavo. Iye akapupura pamusoro pake achiti, ndawana Dhavhidhi mwanakomana waJese, murume wapamwoyo pangu. Iye achaita zvinhu zvose zvandinoda kuti aite. Kubva kuzvizvarwa zvomurume uyu, Mwari akavigira vaIsraeri muponesi Jesu sezvaakanga avimbisa. Jesu asati auya, Johani akaparidza kutendeuka norubhabhatidzo kuvanhu vose veIsraeri. Johani paakanga ava kupedzisa basa rake akati, munofunga kuti ndini ani? Handizi iye uya, kwete, asi iye ari kuuya shure kwangu ndiye wandisingakodzeri kusunungura shangu dzake. Hama dzangu, vana vaAbhurahama, nemi vahedheni vanotya Mwari, shoko iri roruponeso rakatumirwa kwatiri. Vanhu veJerusarema navatongi vavo havana kuziva Jesu, asi pakumupa mhaka kwavo vakazadzisa mashoko avaprofita anoverengwa Sabata rimwe nerimwe. Kunyange vasina kuwana hwaro chaihwo kuti atongerwe rufu, vakakumbira Pirato kuti amuuraye. Vakati vapedza zvose zvakanga zvakanyorwa pamusoro pake, vakamuburutsa pamuti vakamuradzika muguva. Asi Mwari akamumutsa kubva kuvakafa, uye akaonekwa mazuva mazhinji naavo vakafamba naye kubva kuGarirea kusvikira kuJerusarema. Ndivo zvapupu zvake zvino kuvanhu vokwedu. Tiri kukuudzai nhau dzakanaka kuti zvakavimbiswa madzibaba edu naMwari akazvizadzisa kwatiri isu vana vavo nokumutsa Jesu kubva kuvakafa, sezvazvakanyorwa muPisarema rechipiri zvichinzi, ndiwe mwanakomana wangu, nhasi ndava baba vako. Chokwadi chokuti Mwari akamumutsa kubva kuvakafa akasazomboora chinotaurwa mumashoko aya anoti, ndichakupa maropafadzo matsvene uye chokwadi akavimbiswa kuna Dhavhidhi. Nokudaro zvinotaurwa pane rimwe Pisarema kuti, hamungarege mutsvene wenyu achiona kuora. Nokuti Dhavhidhi akati aita kuda kwaMwari pamazuva ake, akavata akavigwa namadzibaba ake, uye muviri wake wakaora. Asi uyo akamutswa naMwari haana kuona kuora. Naizvozvo, hama dzangu, ndinoda kuti muzive kuti kubudikidza naJesu kukanganirwa kwezvivi kunoparidzirwa kwamuri. Kubudikidza naye, munhu wose anotenda anoruramiswa pazvinhu zvose zvamanga musingagoni kururamiswa pazviri nomurayiro waMozisi. Chenjerai kuti zvakataurwa navaprofita zvirege kuitika kwamuri zvinoti, tarirai imi vaseki, mushamiswe uye muparare, nokuti ndiri kuzoita chimwe chinhu pamazuva enyu chamusingazombotendi, kunyange dai mumwe munhu akakuudzai. Pauro naBhanabhasi vava kubuda musinagoge. Vanhu vakavakoka kuti vazotaurazve pamusoro pezvinhu izvi paSabata raizotevera. Gungano rakati rapararira, vazhinji vavaJudha navamwe vakanga vatendeukira kuchiJudha vakatevera Pauro naBhanabhasi. Ivo vakataura navo uye vakavakurudzira kuti varambe vari munyasha dzaMwari.
Pasabata rakatevera rinenge guta rose ungana kuzonzwa shoko raShe. VaJudha vakati vaona vanhu vazhinji vakazadzwa negodo, vakataura zvakaipa pamusoro pezvakanga zvichitaurwa naPauro. Ipapo Pauro naBhanabhasi vakapindura vasingatye vakati, zvanga zvakafanira kuti titaure shoko raMwari kwamuri imi kutanga, sezvo mariramba uye mukasazviona savanhu vakafanira upenyu husingaperi. Tava kuenda zvino kune dzimwe ndudzi, nokuti izvi ndizvo zvakarayirwa kwatiri naShe achiti, ndakakuitai chiedza kune veDzimwe Ndudzi kuti muvigire migumo yenyika ruponeso. VaHedheni vakati vanzwa izvozvo vakafara uye vakakudza shoko raShe, uye vose vakanga vakatarirwa upenyu husingaperi vakatenda. Shoko raShe rakapararira mudunhu rose, asi vaJudha vakakurudzira vakadzi vaitya Mwari uye vaikudzikana navarume vairemekedzwa veguta. Vakamutsira Pauro naBhanabhasi kutambudzwa uye vakavadzinga mudunhu ravo. Saka vakasudza guruva patsoka dzavo vachiratidza kusafara pamusoro pavo, ndokubva vaenda kuIkoniamu. Uye vadzidzi vakazadzwa nomufaro uye noMweya Mutsvene. Mabasa avapostori chitsauko che14. PaIkoniamu Pauro naBhanabhasi vakasvikopinda musinagoge ravaJudha sezvavaisiita nguva dzose. Imomo vakataura zvinobata mwoyo kwazvo zvokuti vaJudha vazhinji navaHedheni vakatenda. Asi vaJudha vakaramba kutenda vakamutsa mwoyo yavaHedheni uye vakavakanganisa pfungwa dzavo kuti vavenge hama. Saka Pauro naBhanabhasi vakapedza nguva refu varipo vachitaura zvaIshe vasingatyi. Iye akasimbisa shoko renyasha dzake nokuvagonesa kuita zviratidzo nezvishamiso. Vanhu vomuguta vakapesana, vamwe vakatsigira vaJudha, vamwewo vakatsigira vapostori. VaHedheni navaJudha pamwe chete navatungamiri vavo vakarangana kuvaitira zvakaipa nokuvataka namabwe. Asi vakazviziva vakabva vatizira kuRistria neDhebhe, maguta avaRikonia nokudunhu rose rakanga rakapoteredza, uko kwavakaramba vachiparidza vhangeri. MuRistria maigara mumwe murume akanga ari mhetamakumbo, akanga ari chirema kubva pakuberekwa kwake uye akanga asina kumbofamba. Akateerera Pauro paakanga achitaura. Pauro akamutarisisa akaona kuti akanga ano kutenda kuti angaporeswa. Akadanidzira akati, simuka netsoka dzako. Ipapo murume akakwakuka akatanga kufamba. Vazhinji vakati vaona zvakanga zvaitwa naPauro vakadanidzira norurimi rwechiRikonia vachiti, vamwari vaburuka kwatiri muchimiro chavanhu. Bhanabhasi vakamutumidza kuti Zeusi uye Pauro vakamutumidza kuti Herimesi, nokuti ndiye aiva mutauri mukuru. Muprista waZeusi aiva netemberi yake yakanga iri kunze kweguta, akauya nehando namaruva kumasuo eguta nokuti iye navanhu vazhinji vaida kupa zvibayiro kwavari. Asi vapostori Bhanabhasi naPauro vakati vazvinzwa, vakabvarura nguo dzavo vakamhanyira mukati moruzhinji vakadanidzira vachiti, varume, munoitireiko izvi? Isuwo tiri vanhu semi, vanhuwo zvavo semi. Tinokuparidzirai mashoko akanaka, tichikuudzai kuti mubve pazvinhu izvi zvisina maturo mudzokere kuna Mwari mupenyu, akaita denga nenyika nepfungwa nezvinhu zvose zviri mukati mazvo. Panguva dzakapfuura akarega hake ndudzi dzose dzichifamba nenzira dzadzo, asi haana kusiya pasina zvingamupupurira. Akakuitirai tsitsi nokukupai mvura inobva kudenga nezvirimwa nenguva yazvo. Akakupai zvokudya zvakawanda uye akazadza mwoyo yenyu nomufaro. Kunyange namashoko iwaya zvakanga zvakaoma chose kuti vadzivise vanhu vazhinji ava kuti varege kuvabayira. Ipapo vamwe vaJudha vaibva kuAndioki nokuIkoniamu vakauya vakasvikopindura mwoyo yavanhu vazhinji ava. Vakataka Pauro namabwe ndokumuzvuzvurudza kunze kweguta vachifunga kuti afa. Asi shure kwokunge vadzidzi vaungana vakamukomba, akamuka akadzokera muguta zvakare. Zuva rakatevera akaenda naBhanabhasi kuDhebhe. Vakaparidza mashoko akanaka muguta iroro vakawana vadzidzi vazhinji kwazvo. Ipapo vakadzokera kuRistria, Ikoniamu nokuAndioki, vachisimbisa vadzidzi nokuvakurudzira kuti varambe vari pakutenda. Vakati, tinofara kutambudzika kuti tipinde muumambo hwaMwari. Pauro naBhanabhasi vakagadza vatungamiri mukereke imwe neimwe uye nokunyengetera nokutsanya, vakavakumikidza kuna She uyo wavaivimba naye.
Shure kwokupinda kwavo muPisidia vakasvika paMufiria, uye vakati vaparidza shoko muPega vakadzika vakaenda kuAtaria. Kubva paAtaria vakakwira chikepe vakadzokera kuAndioki, kuya kwavakanga vakumikidzwa kunyasha dzaMwari pabasa ravakanga vapedza zvino. Vakati vasvika ikoko vakaunganidza kereke pamwe chete vakavarondedzera zvose zvakanga zvaitwa naMwari kubudikidza navo, uye kuti akanga avazarurira sei mukova wokutenda kune veDzimwe Ndudzi, uye vakagara navadzidzi ipapo kwenguva refu. Mabasa avapostori, chitsauko che15. Vamwe varume vakauya vachibva kuJudhea vakaenda kuAndioki, uye vakanga vachidzidzisa hama vachiti, kunze kwokunge madzingiswa maererano netsika yakadzidziswa naMozisi hamungaponeswi. Izvi zvakasvitsa Pauro naBhanabhasi pakupesana navo zvikuru uye nokukakavadzana navo. Saka Pauro naBhanabhasi vakasarudza kuti vaende kuJerusarema pamwe chete navamwe vatendi kuti vandoona vapostori navakuru pamusoro peshoko iri. Kereke yakavatuma parwendo rwavo, uye pavakafamba vachipinda nomuFonisia nomuSamaria vakarondedzera kuti vahedheni vainge vachitendeuka sei. Shoko iri rakafadza hama dzose zvikuru. Vakati vasvika kuJerusarema vakagamuchirwa nekereke navapostori uye navakuru, vakarondedzera kwavari zvinhu zvose zvakanga zvaitwa naMwari kubudikidza navo. Ipapo vamwe vatendi vakanga vari vebato ravaFarisi vakasimuka vakati, vahedheni ava vanofanira kudzingiswa uye vanosungirwa kuti vateerere murayiro waMozisi. Vapostori navakuru vakasangana kuti vaongorere nyaya iyi. Shure kwehurukuro huru, Petro akasimuka akati, hama dzangu, munoziva imi kuti nguva dzakare Mwari akandisarudza pakati penyu kuti vahedheni vanzwe shoko revhangeri rinobva pamiromo yangu vagotenda. Mwari, iye anoziva mwoyo yavanhu, akaratidza kuti anovagamuchira nokuvapa Mweya Mutsvene, sezvaakangoitawo kwatiri. Haana kuisa mutsauko pakati pedu navo, nokuti akanatsa mwoyo yavo nokutenda. Naizvozvo zvino, munodireko kuedza Mwari nokuisa pamitsipa yavadzidzi joko risina kugona kutakurwa nesu kana namadzibaba edu. Kwete, isu tinotenda kuti takaponeswa kubudikidza nenyasha dzaShe wedu Jesu, sezvavakangoitwawo. Sangano rose rakanyarara pavakanga vakateerera kuna Bhanabhasi naPauro vachirondedzera pamusoro pezviratidzo nezvishamiso zvakanga zvaitwa naMwari pakati pavahedheni kubudikidza navo. Vakati vapedza, Jakobho akapindura achiti, hama dzangu, nditeererei. Simoni arondedzera kwatiri kuti pakutanga Mwari akaratidza nyasha dzake sei paakazvitorera vanhu vake kubva kune veDzimwe Ndudzi. Mashoko avaprofita anotenderana naizvozvi sezvazvakanyorwa zvichinzi, shure kwaizvozvo ndichadzoka ndigozovakazve tende yaDhavhidhi yakawa. Ndichavakazve matongo ayo, uye ndichaivandudzazve, kuti vakasara vavanhu vatsvake Ishe, uye navahedheni vose vanodanwa nezita rangu. Ndizvo zvinotaura Ishe, anoita zvinhu izvi. Zvakangova zvazivikanwa kubva kare. Naizvozvo kufunga kwangu ini ndinoti, hatifaniri kuomesera vahedheni ava vari kutendeukira kuna Mwari, asi ngativanyorerei tsamba tichivataurira kuti varege kudya zvakasvibiswa nezvifananidzo, vabve paupombwe nokudya nyama yemhuka dzakadzipwa uye neropa. Nokuti kubva kare Mozisi akanga achiparidzwa muguta rimwe nerimwe, uye anoverengwa musinagogu pasabata rimwe nerimwe. Ipapo vapostori navakuru nekereke yose vakafunga kusarudza vamwe varume pakati pavo kuti vagotuma kuAndioki pamwe chete naPauro naBhanabhasi. Vakasarudza Judhasi ainzi Bhanabhasi naSirasi. Varume vaviri ava vakanga vari vatungamiri pakati pehama. Vakatumbira tsamba yaiti, vapostori navakuru, idzo hama dzenyu kuvatendi nokune dzimwe ndudzi vari muAndioki, Siria nomuSiria, kwaziwai. Takanzwa kuti vamwe vakabva kwatiri vasina mvumo yedu, vakakanganisa pfungwa dzenyu nezvavakataura. Saka tose takatenderana kuti tisarudze varume pakati pedu tigovatuma kwamuri pamwe chete neshamwari dzedu dzinodikanwa, ivo Bhanabhasi naPauro. Varume vakaisa upenyu hwavo panjodzi nokuda kwezita raIshe wedu Jesu Kristu. Naizvozvo tiri kutumira Judhasi naSirasi kuti vagotsigira namashoko omuromo wavo pane zvatanyora. Zvinenge zvakanaka kuMweya Mutsvene nesu kuti tirege kukuremadzai nomutoro upi zvawo unopfuura zvinodikanwa izvi. Munofanira kurega zvokudya zvakabayirwa kuzvifananidzo neropa nenyama yemhuka dzakapiwa,
uye noupombwe. Muchaita zvakanaka kuti murege izvi chisarai. Varume ava vakaenda ndokubva vaburuka vakaenda kuAntioki, kwavakandounganidza kereke pamwe chete ndokubva vavapa tsamba. Vanhu vakaiverenga vakafara kwazvo nokuda kweshoko rayo rokukurudzira. Judhasi naSirasi, avo vakanga vari vaprofita, vakataura zvakawanda zvokukurudzira nokusimbisa hama. Shure kwokunge vambogara kwechinguva ikoko, vakaperekedzwa nehama namaropafadzo orugare kuti vachidzokera havo kuna avo vakanga vavatuma. Kunyange zvakadaro, Sirasi akasarudza kusarapo, asi Pauro naBhanabhasi vakasara muAndioki, uko ivo navamwe vazhinji vakadzidzisa uye vakaparidza shoko raShe. Mushure mechinguva, Pauro akati kuna Bhanabhasi, "Ngatimbodzokerai timbondoshanyira hama kuna mamwe maguta atakaparidza shoko raShe, tinoona kuti vakadii zvavo." Bhanabhasi akanga achida kutora Johani ainziwo Mako kuti vaende pamwe chete naye, asi Pauro haana kuona zvakanaka kuti vaende naye, nokuti akanga ambovasiya paPamufiria uye haana kuramba ainavo pabasa. Vakava nokupesana kukuru zvokuti vakaparadzana. Bhanabhasi akatora Mako akakwira chikepe vakaenda kuSaipurasi. Asi Pauro akasarudza Sirasi akaenda akakumikidzwa kunyasha dzaShe nehama. Akapinda nomuSiria nokuSirisia achisimbisa kereke. Mabasa avapostori, chitsauko 13. Akasvika kuDhebhe ndokuzoenda kuRistira, kwaigara mudzidzi ainzi Timoti. Uye mai vake vakanga vari muJudha vari mutendi, asi baba vake vakanga vari muGiriki. Hama dzapaRistira neIkoniamu dzakanga dzichimupupurira zvakanaka. Pauro akada kumutora kuti aende naye parwendo, saka akamudzingisa nokuda kwavaJudha vaigara munzvimbo iyoyo, nokuti vose vaiziva kuti baba vake vaiva muGiriki. Pavakafamba muguta neguta, vakasvitsa mashoko akanga ataurwa navapostori navakuru vomuJerusarema kuti vanhu vaateerere. Nokudaro kereke dzakasimbiswa mukutenda uye dzakawedzerwa zuva rimwe nerimwe pauwandu. Pauro nevaaiva navo vakafamba nomumatunhu eFirigia neGaratia, vamborambidzwa naMweya Mutsvene kuparidza shoko mudunhu reEzhia. Vakati vasvika pamuganhu weMisia, vakaedza kupinda muBhitinia, asi Mweya waJesu hauna kuvabvumira. Saka vakapfuura napaMisia vakadzika kuTroasi. Panguva dzousiku, Pauro akaona chiratidzo chomurume weMasedhonia amire achimukumbira achiti, "Yambukirai kuno kuMasedhonia muzotibatsira." Shure kwokunge Pauro aona chiratidzo, takagadzirira pakarepo kuti tibve tiende kuMasedhonia, tagutsikana kuti Mwari akanga atidana kuti tindovaparidzira vhangeri. Tichibva paTroasi takananga kugungwa, tikakwira chikepe ndokunanga kuSamotirasi, uye zuva rakatevera takasvika paNeaporisi. Kubva ipapo takaenda kuFiripi, nyika yaitongwa navaRoma uye guta guru redunhu reMasedhonia, uye takagara mazuva mazhinji ipapo. Nomusi weSabata takabuda kunze kwesuo reguta kurwizi, kwataitarisira kuwana nzvimbo yokunyengeterera. Takasvikogara pasi ndokubva tatanga kutaura kumadzimai akanga akaungana ipapo. Mumwe waavo vakanga vakateerera aiva mudzimai ainzi Ridhia, aiva nebasa rokutengesa nguo dzemucheka wepepuru dzaibva kuguta reTiatira, ainamata Mwari. Ishe akazarura mwoyo wake kuti agamuchire mashoko aPauro. Akati abhabhatidzwa, iye neveimba yake vakatikoka kumba kwake akati, "Kana muchiona kuti ndiri mutendi muna She, uyaiwo mugare kumba kwangu." Akatikumbirisa tikatenda. Nerimwe zuva patakanga tichienda kunzvimbo yokunyengeterera, takasangana nomusikana akanga ari nhapwa, akanga ane mweya wokuvuka. Aiwanira vatedzi vake mari zhinji nokuvuka kwake. Musikana uyu aitevera Pauro nesu achidanidzira achiti, "Varume ava varanda vaMwari wokumusoro-soro, vari kukuudzai nzira yoruponeso." Akaramba achiita izvi kwamazuva mazhinji. Pakupedzisira, Pauro akashushikana zvikuru zvokuti akatendeuka akati kumweya uyu, "Muzita raJesu Kristu ndinokurayira kuti ubude maari." Nenguva yakare iyoyo mweya wakabva maari. Vatenzi vomusikana akanga ari nhapwa vakaona kuti tariro yavo yokuita mari yakanga yapera. Vakabata Pauro naSirasi vakavazvuzvurudzira pachivara pamberi pavo, vakavamisa pamberi pavatongi vakati, "Varume ava vaJudha uye vamutsa bope muguta redu, vachidzidzisa tsika dzisingabvumirwi nesu vaRoma kuti tidzigamuchire kana kudziita." Ungano yakabatana pakurwisa Pauro naSirasi.
uye vatongi vakarayira kuti nguo dzavo dzibvarurwe uye kuti varohwe. Shure kwokurohwa zvikuru, vakaiswa mutorongo, uye muchengeti wetorongo akarayirwa kuti avachengetedze kwazvo. Akati agamuchira kurayira uku, akavaisa muchitokisi chomukati, akasungirira tsoka dzavo pamatanda. Panenge pakati pousiku, Pauro naSirasi vakanga vachinyengetera uye vachiimba nziyo kuna Mwari, uye vamwe vasungwa vakanga vakateerera. Pakarepo pakava nokudengenyeka kwenyika kukuru zvokuti nheyo dzetorongo dzakazungunuka. Kamwe masuo etorongo akazaruka, uye ngetani dzavanhu vose dzakasununguka. Muchengeti wetorongo akamuka, uye paakaona masuo etorongo azaruka, akavhomora munondo wake akada kuzviuraya, nokuti akafunga kuti vasungwa vakanga vapunyuka. Asi Pauro akadanidzira achiti, "Usazvikuvadza, tiri muno tose." Muchengeti wetorongo akadanidzira kuti mwenje utungidzwe. Akapinda achimhanya ndokusvikowira pamberi paPauro naSirasi achidedera. Ipapo akavabudisa kunze akati kwavari, "Vakuru, ndingaita sei kuti ndiponeswe?" Vakapindura vakati, "Tenda kuna Ishe Jesu ugoponeswa, iwe neimba yako." Ipapo vakataura shoko raShe kwaari nokuna vose vakanga vari mumba. Nenguva yousiku iyoyo, muchengeti wetorongo akavatora akashambidza maronda avo, uye pakarepo akabhabhatidzwa iye nemhuri yake. Muchengeti wetorongo akaenda navo kumba kwake, akavagadzirira zvokudya, akazadzwa nomufaro nokuti akanga atenda kuna Mwari, iye nemhuri yake. Kwakati kwaedza, vatongi vakatuma vabati vavo kumuchengeti wetorongo neshoko rokuti, "Sunungura varume vaya." Muchengeti wetorongo akati kuna Pauro, "Vatongi varayira kuti iwe naSirasi musunungurwe. Zvino mungaenda henyu, endai norugare." Asi Pauro akati kumubati, "Vakatirova pachena tisina kutongwa, kunyange zvedu tiri vaRoma, uye vakatiisa mutorongo, iye zvino vava kuda kutiregedza chinyararire here? Kwete, ngavauye ivo vagotibudisa." Vabati vakandozivisa vatongi izvozvo, uye ivo vakati vanzwa kuti Pauro naSirasi vakanga vari vaRoma, vakatya kwazvo. Vakauya kuzovanyengetedza ndokuvabudisa mutorongo, vachivakumbira kuti vabve muguta. Shure kwokubva kwaPauro naSirasi mutorongo, vakaenda kumba kwaRidhia, kwavakandosangana nehama, uye vakavakurudzira. Ipapo vakaenda havo. Mabasa avapostori, chitsauko 11. Vakati vapfuura nomuAmufipori nomuAporonia, vakasvika muTesaronika, umo makanga mune sinagogu ravaJudha. Setsika yake, Pauro akapinda musinagogu akataurirana navo zvaibva mugwaro kwamaSabata matatu, achitsanangura nokuvaratidza kuti Kristu aifanira kutambudzika uye agomuka kubva kuvakafa. Akati, "Jesu uyu wandinokuparidzirai ndiye Kristu." Vamwe vaJudha vakatenda ndokubva vabatana naPauro naSirasi, sezvakaitwawo navazhinji vavaGiriki vaitya Mwari uye navakadzi vazhinji vaikudzwa. Asi vaJudha vakaita godo. Saka vakakokorodza vanhu vakanga vakaipa kubva pamusika. Vakaunganidza mhomho yavanhu kuti vandotanga bope muguta. Vakamhanyira kumba kwaJasoni kundotsvaka Pauro naSirasi, vachida kuti vavabudise vavaendese kuvanhu vazhinji. Asi vakati vavashayiwa, vakakakatira Jasoni nedzimwe hama pamberi pavabati veguta, vachidanidzira vachiti, "Vanhu vaya vakauyisa kusagadzikana panyika yose vasvikawo kuno zvino, uye Jasoni akavagamuchira mumba make. Vose vari kumhura zvirevo zvaKesari, vachiti pano mumwe mambo anonzi Jesu." Vakati vanzwa izvozvo, ungano uye navabati veguta vakashushikana. Ipapo vakaita kuti Jasoni navamwe vari perubatso ndokubva vavaregedza. Kuchangosviba, hama dzakaendesa Pauro naSirasi kuBheria. Vakati vasvika ikoko, vakapinda musinagogu ravaJudha. Zvino vaBheria vakanga vane tsika dzakanaka kupfuura vaTesaronika, nokuti vakagamuchira shoko nemwoyo inodisisa, uye vachinzvera magwaro zuva rimwe nerimwe kuti vaone kana zvairehwa naPauro zvaiva izvo. VaJudha vazhinji vakatenda, sezvakaitwawo navakadzi vaikudzwa vechiGiriki navarume vazhinji vechigiriki. VaJudha vokuTesaronika vakati vanzwa kuti Pauro akanga achiparidza shoko raMwari paBheria, vakaendazve ikoko, vakakurudzira uye vakakuchidzira bope pakati pavanhu vazhinji. Ipapo hama dzakaendesa Pauro kugungwa, asi Sirasi naTimoti vakasara paBheria. Varume vakaperekedza Pauro vakasvika naye paAtene, vachibva vadzokera vaine shoko rokuti Sirasi naTimoti vamutevere nokukurumidza.
Pauro achakavamirira paAtene akatambudzika zvikuru achiona kuti guta rakanga rizere nezvifananidzo. Saka akataurirana navaJudha navaGiriki vaitya Mwari musinagoge uyewo napamusika zuva rimwe nerimwe naavo vainge varipo. Boka ravakachenjera ravaEpikuro navaStoiki rakaita nharo naye. Vamwe vavo vakabvunza vakati, ko uyu mutauri wezvisina maturo ari kuedza kuti kudii? Vamwe vakati anenge ari kudzidzisa nezvaMwari vokumwe. Vakareva izvi nokuti Pauro akanga achiparidza mashoko akanaka ezvaJesu uye nezvokumuka kwavakafa. Ipapo vakamutora vakaenda naye kumusangano waAreopagasi. Vakati kwaari, tinoda kuziva kuti dzidziso itsva iyi yauri kudzidzisa ndeyei. Uri kuunza pfungwa itsva kunzeve dzedu, uye tinoda kuziva kuti dzinorevei. VaAtene vose navatorwa vaigara ipapo vaipedza nguva yavo vasina chimwe chavanoita kunze kwokungotaura nokuteerera pfungwa itsva. Ipapo Pauro akasimuka mumusangano waAreopagasi akati, varume veAtene, ndinoona kuti panzira dzose muri vanhu vechitendero zvikuru. Nokuti ndakati ndichifamba-famba uye ndikanyatsotarisisa zvinhu zvamunonamata, ndakaonawo aritari yakanyorwa kunzi, kuna Mwari asingazivikanwi. Zvino chamunonamata sechinhu chisingazivikanwi ndicho chandinokuparidzirai. Mwari akasika nyika nezvinhu zvose zviri mairi, ndiye Ishe wedenga napasi, uye haagari mutemberi dzakavakwa namaoko. Iye haashumirwe namaoko avanhu, sokunge anoshayiwa chinhu, nokuti iye amene anopa vanhu vose upenyu nokufema nezvimwewo zvinhu. Kubva pamunhu mumwe chete akaita ndudzi dzose dzavanhu kuti vagare panyika yose, uye akavatarira nguva nenzvimbo dzavo chaidzo dzavangagara. Mwari akaita izvi kuitira kuti vanhu vagomutsvaka kuti zvimwe vangamuwana, kunyange zvake asiri kure nomumwe wedu. Nokuti maari ndimo matinorarama nomatinofamba uye ndimo matigere, sezvakarehwa navamwe vadetembi vokwenyu vachiti, tiri chibereko chake. Naizvozvo, sezvo tiri chibereko chaMwari, hatifaniri kufunga kuti umwari hwakaita segoridhe kana sirivha kana ibwe, chifananidzo chakavezwa noumhizha hwomunhu. Mwari akarega hake kurangarira nguva dzakare dzokusaziva kwakadai, asi zvino anorayira vanhu vose kwose kwose kuti vatendeuke, nokuti akatara zuva raachatonga nyika nokururamisa nomurume waakagadza. Akaratidza izvi kuvanhu vose nokumumutsa kubva kuvakafa. Vakati vanzwa nezvekumuka kwavakafa, vamwe vakaseka, asi vamwe vakati, tinoda kuzokunzwazve pamusoro peshoko iri. Nokudaro Pauro akabva paungano iyi. Varume vashoma vakava vateveri vaPauro uye vakatenda. Pakati pavo paiva naDhionisiyasi, nhengo yaAreopagasi, nomukadzi ainzi Dhamarisi, uye navamwewo. Mabasa avapostori, chitsauko che19. Shure kwaizvozvo, Pauro akabva paAtene akaenda kuKorinde. Ikoko akandosangana nomuJudha ainzi Akwira, chizvarwa chePondasi, akanga achangobva kuItari nomukadzi wake Pirisira. Nokuti Kiraudhiyo akanga arayira kuti vaJudha vose vabve muRoma. Pauro akaenda kundomuona, uye sezvo akanga ari mugadziri wamatende saivo, akagara navo achishanda pamwe chete navo. Sabata rimwe nerimwe akanga achitaurirana navo musinagoge, achiedza kugombedzera vaJudha navaGiriki. Sirasi naTimoti vakati vasvika vachibva kuMasedhonia, Pauro akazvipira kuti aparidze chete, achipupura kuvaJudha kuti Jesu ndiye Kristu. Asi vaJudha vakati vapikisana naPauro uye vachimutuka, akazunza nguo dzake asingafari, akati kwavari, ropa renyu ngarive pamisoro yenyu. Ini ndakachena pabasa rangu, kubva zvino ndichaenda kune veDzimwe Ndudzi. Ipapo Pauro akabuda musinagoge akaenda kumba kwaTitiyasi Jastasi, munhu ainamata Mwari. Kripasi, mukuru wesinagoge, neimba yake yose vakatenda kuna She, uye vazhinji vavaKorinde vakamunzwa vakatenda uye vakabhabhatidzwa. Humwe usiku Ishe akataura naPauro muchiratidzo akati, usatya, ramba uchingotaura, usanyarara, nokuti ndinewe uye hakuna munhu achakurwisa akakukuvadza, nokuti ndina vanhu vazhinji muguta rino. Saka Pauro akagaramo kwegore nemwedzi mitanhatu achivadzidzisa shoko raMwari. Panguva iyo Gario akanga ari mubati weAkaya. VaJudha vakabatana mukurwisa Pauro uye vakauya naye kudare redzimhosva. Vakati, munhu uyu
ari kugombedzera vanhu kuti vanamate Mwari nenzira inopesana nomurayiro. Pauro akatoda kutaura. Gariyo akati kuvaJudha, kana imi vaJudha manga muchinyunyuta pamusoro pemhosva yezvisakarurama kana kutadza kwakaipisisa, zvainge zviri nyore kwandiri kuti ndikuteererei. Asi sezvo ichingova mibvunzo pamusoro pamashoko namazita uye nezvomurayiro wenyu, gadzirisanai pachenyu. Ini handidi kutonga nyaya dzakadai. Saka akaita kuti vadzingwe kubva mudare remhosva. Ipapo vose vakatendeukira kuna Sosteni mukuru wesinagoge, vakamurova pamberi pedare, asi Gariyo haana kumbova nehanya nazvo. Pauro akaramba ari muKorinde kwamazuva mazhinji. Ipapo akabva pahama ndokuenda nechikepe kuSiria, achiperekedzwa naPirisira naAkwira. Asati akwira chikepe, akaveura bvudzi rake paKenikireya nokuda kwemhiko yaakanga aita. Vakasvika paEfeso, Pauro akasiya Pirisira naAkwira ipapo. Iye pachake akapinda musinagoge akataurirana navaJudha. Vakati vamukumbira kuti agare navo nguva refu, iye akaramba. Asi paakabva akavimbisa achiti, ndichadzokazve kana Mwari achida. Ipapo akakwira chikepe kubva kuEfeso. Akati aburuka paKesaria, akakwidza akandokwazisa kereke ipapo ndokubva aburuka oenda kuAndioki. Shure kwokunge ambogara muAndioki kwechinguva, Pauro akabvapo akaenda achishanya munzvimbo nenzvimbo, akapinda nomumatunhu eGaratia neFirigia achisimbisa vadzidzi vose. Zvichakadaro, mumwe muJudha ainzi Aporosi, chizvarwa cheArekizandiria, akasvika kuEfeso. Akanga ari murume akadzidza aino ruzivo rwamagwaro chaizvo. Akanga akadzidziswa nzira yaShe uye aitaura nesimba guru, achinyatsodzidzisa nezvaJesu, kunyange zvake aingoziva nezvorubhabhatidzo rwaJohani. Akatanga kutaura musinagoge asingatyi. Pirisira naAkwira vakati vamunzwa, vakamukoka kumba kwavo, vakamutsanangurira nzira yaMwari zvizere. Aporosi akatoda kuenda kuAkaya. Hama dzakamukurudzira ndokumunyorera tsamba yokuti vadzidzi vaikoko vamugamuchire. Paakasvika, akabatsira kwazvo avo vakanga vatenda nenyasha, nokuti pakutaurirana akapikisa vaJudha zvine simba pamberi pavanhu, achiratidza kubva mumagwaro kuti Jesu ndiye Kristu. Mabasa avapostori, chitsauko che10. Aporosi paakanga achiri paKorinde, Pauro akafamba nomugwagwa wakanga uchipinda nomukati menyika akasvika paEfeso. Akawana vamwe vadzidzi ipapo, akavabvunza akati, makagamuchira Mweya Mutsvene here pamakatenda? Ivo vakapindura vakati, kwete, hatina kutongonzwa kuti kune Mweya Mutsvene isu. Saka Pauro akavabvunza akati, zvino makagamuchira rubhabhatidzo rupi? Vakapindura vakati, rubhabhatidzo rwaJohani. Pauro akati, rubhabhatidzo rwaJohani rwaiva rubhabhatidzo rwokutendeuka. Akaudza vanhu kuti vatende kuna iye aizouya mumashure make, iye Jesu. Vakati vanzwa izvi, vakabhabhatidzwa muzita raIshe Jesu. Pauro akati aisa maoko ake pamusoro pavo, Mweya Mutsvene wakauya pamusoro pavo, uye vakataura nendimi vakaprofita. Vakanga vari varume vanenge 12 vose. Pauro akapinda musinagoge akataura asingatyi imomo kwemwedzi 3, achikakavadzana navo zvinyoronyoro pamusoro poumambo hwaMwari. Asi vamwe vavo vakaomesa mwoyo yavo, vakaramba kutenda, uye vakatsoropodza nzira iyo pamberi pavanhu. Saka Pauro akabva pavari, akatora vadzidzi akaenda navo kundoita hurukuro navo zuva nezuva pachikoro chaTirano. Izvi zvakaramba zvichiitika kwamakore 2, zvokuti vaJudha vose navaGiriki vaigara munyika yeEzhia vakanzwa shoko raShe. Mwari akaita mabasa anoshamisa kubudikidza naPauro, zvokuti kunyange nehangachefu namaapuroni akanga ari pamuviri wake zvakaendeswa kuvarwere, zvirwere zvavo zvikaporeswa, uye mweya yakaipa ikabva pavari. Vamwe vaJudha vaifamba vachidzinga mweya yakaipa vakaedza kudana zita raJesu pamusoro paavo vakanga vakabatwa namadhimoni vachiti, muzita raJesu anoparidzwa naPauro, tinokurayira kuti ubude. Vanakomana 5 vaSikevha, muprista mukuru wavaJudha, vakanga vachiita izvozvo. Rimwe zuva mweya wakaipa wakavapindura ukati, Jesu ndinomuziva uye ndinoziva nezvaPauro, asi imi ndimi vanaaniko? Ipapo murume akanga ane mweya wakaipa akasvetukira pavari akavakurira vose. Akavarova zvokuti vakamhanya vachibuda mumba vasina kupfeka,
uye vachibuda ropa. Izvi zvakati zvazivikanwa navaJudha navaGiriki vaigara muEfeso, vose vakabatwa nokutya uye zita raIshe Jesu rakakudzwa nokukudzwa kukuru. Zvino vazhinji vavakanga vatenda vakauya vakareurura pachena mabasa avo akanga akaipa. Vazhinji vakanga vachiita zvoun'anga vakaunganidza mabhuku avo pamwe chete vakaapisa pamberi pavanhu. Vakati vaverenga mutengo wamabhuku acho, mari ikasvika madhirakema zviuru 50. Nenzira iyo shoko raMwari rakapararira kwazvo uye rikakura musimba. Shure kwokunge zvose izvi zvaitika, Pauro akafunga zvokuenda kuJerusarema, achipfuura nokuMasedhonia nokuAkaya achiti, kana ndambosvika ikoko ndinofanira kushanyirawo Roma. Akatuma vabatsiri vake vaviri, Timoti naErastasi, kuMasedhonia, iye achimbosara munyika yeEzhia kwechinguva. Nenguva yakaita saiyoyo, bope guru rakamuka pamusoro penzira iyi. Mumwe mupfuri wesirivha ainzi Demetiri akanga achigadzira zvitemberi zvesirivha zvaAritemisi zvakanga zvichipfumisa zvikuru mhizha dzavo. Akavaunganidza vose pamwe chete navabati vaishanda mabasa akadaro. Akati kwavari, varume imi munoziva kuti takanga tichiwana pfuma yakanaka nebasa iri. Zvino munozvionawo nekuzvinzwira kuti murume uyu Pauro akadzidzisa uye akatsausa vanhu vazhinji muno muEfeso. Uye zviri pachena kuti nomunyika yose yeEzhia zvayo, anoti vamwari vakaitwa navanhu havasi vamwari chaivo. Zvino njodzi iripo ndeyokuti harizi basa redu bedzi richarasikirwa nembiri yaro, asiwo temberi yaMwari wedu mukuru Aritemisi ichazvidzwa, uye iye mwarikadzi pachake anova ndiye ari kunamatwa munyika yose yeEzhia uye nenyika yose achatorerwa ukuru hwake. Vakati vanzwa izvi vakashatirwa vakatanga kudanidzira vachiti, mukuru ndiAritemisi wavaEfeso. Pakarepo guta rose rakanyonganiswa. Vanhu vakabata Gayo naAristakusi, shamwari dzaPauro dzaaifamba nadzo dzaibva kuMasedhonia, vakamhanya navo nomwoyo mumwe vakapinda navo munhandare. Pauro akanga achida kuzviratidza pamberi pemhomo, asi vadzidzi vakamudzivisa. Kunyange vamwe vakuru veEzhia, shamwari dzaPauro, vakamutumira shoko vachimukumbirisa kuti arege kuedza kupinda munhandare. Ungano yakati yanyonganiswa, vamwe vaidaidzira chimwe chinhu, vamwe chimwe. Vazhinji vavanhu vakanga vasingatozivi kuti sei vakanga varipo. VaJudha vakasundidzira Arekizanda pamberi, uye vamwe vazhinji vaidanidzira vachimurayira zvokuita. Iye akaninira vanhu kuti vanyarare kuitira kuti agone kuzvidavirira pamberi pavanhu. Asi pavakaona kuti iye aiva muJudha, vose vakadanidzira pamwe chete kwenguva dzinenge maawa maviri vachiti, mukuru ndiAritemisi wavaEfeso. Munyori weguta akanyaradza vanhu akati, varume veEfeso, ko nyika yose haizivi here kuti guta reEfeso ndiro rinochengeta temberi yaAritemisi mukuru nomufananidzo wake uyo wakawa uchibva kudenga? Naizvozvo, sezvo izvi zvisingagoni kurambika, munofanira kuti munyarare, murege kumhanyira kuita chinhu. Mauya navarume ava pano, kunyange zvavo vasina kuba temberi dzedu kana kumhura mwarikadzi wedu. Zvino kana Demetiri nedzimwe mhizha dzaanadzo vakange vane mhosva naani zvake, matare edzimhosva akazarurwa uye vatongi varimo vanogona kuvakwirira havo. Kana pane chimwe chinhuzve chamungada kutaura, chinofanira kutaurwa paungano iri pamutemo. Asi sezvazviri izvi, tiri panjodzi yokuti tingangopiwa mhosva yokumutsa bongozozo nokuda kwezvaitika nhasi. Kana pane chimwe chinhuzve chamungada kutaura, chinofanira kutaurwa paungano iri pamutemo. Akati ataura izvi, akarayira kuti ungano iparare. Mabasa avapostori, chitsauko che20. Bope rakati rapera, Pauro akadana vadzidzi, uye shure kwokuvakurudzira, akaonekana navo akasimuka akaenda kuMasedhonia. Akafamba nomumatunhu ayo achitaura mashoko mazhinji okukurudzira vanhu, uye pakupedzisira akazosvika kuGirisi, uko kwaakandogara kwemwedzi 3, nokuda kwokuti vaJudha vakanga vaita rangano yakaipa pamusoro pake paakanga oda kukwira chikepe kuti aende kuSiria. Akafunga kudzokerazve nokuMasedhonia. Akapereredzwa naSopata mwanakomana waPirasi wokuBheria, navana Aristakusi naSekundo vaibva kuTesaronika, naGayo wokuDhebhe, naTimotiwo uye Tikikasi naTeromifasi vaibva mudunhu reEzhia. Varume ava vakatungamira vakandotimirira paTroasi.
asi takazokwira chikepe kubva kuFiripi shure kwomutambo wezvingwa zvisina mbiriso, uye shure kwamazuva 5 takazobatana navamwe paTroasi, apo patakazogara kwamazuva 9. Nomusi wokutanga wevhiki takaungana pamwe chete kuti timedure chingwa. Pauro akataura kuvanhu, uye nokuda kwokuti akanga achida kuenda pazuva raitevera, akaramba achingotaura kusvikira pakati pousiku. Makanga mune mwenje mizhinji muimba yapamusoro matakanga tichisangana. Pahwindo pakanga pagere jaya rainzi Yutiko, uyo akanga abatwa nehope chaizvo, sezvo Pauro akanga achingoramba achitaura. Paakanga anyatsobatwa nehope, akawira pasi achibva paimba yechitatu yapamusoro, akazonongwa afa. Pauro akaburuka akasvikozviwisira pamusoro pejaya, akamugumbatira mumaoko ake, akati, "Musatya, mupenyu." Ipapo akakwirazve paimba yapamusoro, akamedura chingwa akadya. Shure kwokutaura navo kusvikira kwaedza, akazoenda hake. Vanhu vakatora mujaya uya vakaenda naye kumusha ari mupenyu, uye vakanyaradzwa zvikuru. Isu takatungamira nechikepe tikaenda kuAsosi, uko Pauro aizokwirawo chikepe. Akanga aronga izvi nokuti akanga achizoenda ikoko netsoka. Paakasangana nesu paAsosi, takamukwidza tikapfuurira kuMitirene. Fume mangwana takamukapo nechikepe tikandosvika pakatarisana neKiosi. Zuva rakatevera iroro takayambuka tikasvika kuSamosi, uye zuva rakatevera takasvika paMiretasi. Pauro akanga afunga zvokupfuura napaEfeso nechikepe, achiitira kuti vasapedza nguva vari munyika yeAsia, nokuti akanga achimhanyira kusvika kuJerusarema kana zvaibvira nezuva rePendekosti. Pauro ari paMiretasi akatumira shoko kuEfeso kundodana vakuru vekereke. Vakati vasvika akati kwavari, "Imi munoziva kuti ndakagara sei nemi panguva yose yandaiva nemi, kubvira pazuva rokutanga randakasvika munyika yeAsia. Ndakashumira Ishe nokuzvininipisa zvikuru uye nemisodzi. Kunyange ndakaedzwa zvikuru nerangano dzavaJudha. Munoziva kuti handina kuzeza kuparidza kana chinhu chaizokubatsirai imi, asi ndakakudzidzisai pachena uye muimba neimba. Ndakapupura kuna vose vaJudha navaGiriki kuti vanofanira kudzokera kuna Mwari vagotendeuka uye vagotenda kuna Ishe Jesu. Zvino ndamanikidzwa nomweya ndiri kuenda kuJerusarema ndisingazivi hangu zvichaitika kwandiri. Chandinongoziva ndichokuti muguta rimwe nerimwe Mweya Mutsvene anondiyambira kuti kusungwa nokutambudzika zvakandirindira. Zvisinei hazvo, ini handioni upenyu hwangu sechinhu chinokosha. Dai bedzi ndapedza nhangemutange yangu uye ndapedza basa randakapiwa naIshe Jesu, basa rokupupura vhangeri renyasha dzaMwari. Zvino ndinoziva kuti hakuna pakati penyu imi vandakafamba navo ndichiparidza vhangeri roushe achazondionazve. Naizvozvo ndinotaura kwamuri, asi kuti handina mhosva yeropa ravanhu vose, nokuti handina kuzeza kukuparidzirai kuda kwose kwaMwari. Zvichenjererei imi pachenyu neboka rose ramakaitwa vatariri varo naMweya Mutsvene. Fudzai kereke yaMwari yaakatenga neropa rake pachake. Ndinoziva kuti kana ndabva, mapere achapinda pakati penyu asingaregi boka. Kunyange pakati penyu iyemi, vanhu vachamuka vachiminamisa chokwadi, vachiitira kuti vatape vadzidzi kuti vavatevere. Saka rindai, rangarirai kuti makore 3 handina kumborega kukuyambirai mumwe nomumwe wenyu usiku namasikati nemisodzi. Zvino ndinokuisai kuna Mwari nokushoko renyasha dzake, iro rinogona kukuvakai uye richikupai nhaka pakati paavo vakaitwa vatsvene. Handina kumbochiva sirivha yomunhu kana goridhe kana nguo yomunhu. Imi munoziva pachenyu kuti maoko angu aya akabatira kushayiwa kwangu nokushayiwa kwavandaiva navo. Mune zvose zvandakaita ndakakuratidzai kuti namabatiro akaoma aya tinofanira kubatsira vasina simba, tichirangarira mashoko aShe Jesu pachake paakati, "Kupa kwakaropafadzwa kupfuura kugamuchira." Akati ataura izvi, akapfugama pamwe chete navo vose uye vakanyengetera. Vose vakachema pavakamumbundikira uye vakamutsvoda. Zvakanyanya kuvarwadza mashoko aakataura achiti havaizoona chiso chakezve. Ipapo vakamuperekedza kuchikepe. Mabasa avapostori, tsauko 21. Shure kwokuparadzana kwedu navo, takaenda kugungwa tikandokwira chikepe tikananga kuKosi. Zuva rakatevera takaenda kuRhodzi, uye
tichibva ikoko takaenda kuPatara. Takawana chikepe chaiyambuka chichienda kuFonisia. Tikakwira machiri tikaenda. Takati taona Saipurasi, takayopfuura nechezasi kwayo. Tikaenda kuSiria, takandoburuka chikepe paTire, paiburutsa chikepe chedu nhumbi dzacho. Takati tawana vadzidzi ipapo, takagara navo kwamazuva 9. Vakakumbirisa Pauro kubudikidza nomweya kuti arege kuenda kuJerusarema. Asi nguva yedu yakati yapera, takabvapo tikaenderera mberi norwendo rwedu. Vadzidzi vose pamwe chete navakadzi vavo navana vakatiperekedza vakatisiya tava kunze kweguta. Uye pamahombekombe ipapo takapfugama tikanyengetera. Shure kwokuonekana kwedu, takabva taenda kundokwira chikepe, ivo vakadzokera kumusha kwavo. Takapfuurira mberi norwendo rwedu tichibva kuTire tikandoburuka chikepe paToremai, katakakwazisana nehama tikagara zuva rimwe chete navo. Zuva rakatevera takabvapo tikandosvika kuKesaria tikandogara pamba pomuvhangeri Firipi, mumwe wavaya 9 akanga ana vana vasikana 4 vakanga vasati vawanikwa vaiprofita. Shure kwokugara kwedu ipapo kwamazuva akati kuti, muprofita ainzi Agabusi akasvika achibva kuJudhea. Asvika kwatiri akatora bhanhire raPauro akabva azvisunga makumbo namaoko ake naro akati, Mweya Mutsvene anoti, nenzira imwe chete iyoyi vaJudha vokuJerusarema vachasunga muridzi webhanhire vogomisa mumaoko avahedheni. Takati tanzwa izvi, isu navanhu voko takakumbirisa Pauro kuti arege kukwidza kuJerusarema. Ipapo Pauro akapindura akati, seiko muchichema uye muchirwadzisa mwoyo wangu? Ini ndakagadzirira kwete kusungwa koga, asi kufawo muJerusarema nokuda kwezita raIshe Jesu. Paakaramba kudziviswa, isu takamurega tikati, kuda kwaShe ngakuitwe. Shure kwaizvozvo takagadzirira tikakwidza kuJerusarema. Vamwe vadzidzi vokuKesaria vakatiperekedza vakatisvitsa kuimba yaMunasoni, uko kwataifanira kundogara. Akanga ari murume aibva kuSaipurasi, uye ari mumwe wavadzidzi vokutanga. Takati tasvika paJerusarema, hama dzakatigamuchira nomufaro. Zuva rakatevera, Pauro nesu tose takaenda kundoona Jakobho uye vakuru vose vaivapo. Pauro akavakwazisa uye akanyatsovarondedzera zvakanga zvaitwa naMwari pakati pavahedheni kubudikidza noushumiri hwake. Vakati vanzwa izvi, vakarumbidza Mwari. Ipapo vakati kuna Pauro, unoona hama, kune zviuru nezviuru zvavaJudha vakatenda, uye vose zvavo vanoshingairira murayiro. Vakaudzwa kuti iwe unodzidzisa vaJudha vose vagere pakati pavahedheni kuti vatsauke kubva kuna Mozisi, uchivaudza kuti varege kudzingisa vana vavo kana kuchengeta tsika dzedu. Zvino toita seiko? Vachanzwa zvirokwazvo kuti wauya. Saka iwe chiita zvatinokuudza zvino. Tina varume vana pano vakaita mhiko. Tora varume ava ubatane navo pakuzvinatsa kwavo, uye iwe ugoripira kuti vaveurwe misoro yavo. Ipapo munhu wose achaziva kuti hapana chokwadi pane zvinhu kureva pamusoro pako, asi kuti iwe pachako unoteerera murayiro. Kana vari vatendi vokune dzimwe ndudzi, takavanyorera pane zvatakatema kuti varege kudya zvakabayirwa kuzvifananidzo, uye ropa nenyama yemhuka dzakapiwa, uye varege upombwe. Zuva rakatevera, Pauro akatora varume vaya uye akazvinatsa pamwe chete navo. Ipapo akaenda kutemberi kundozivisa kupera kwamazuva okuzvinatsa, uye kuti chipiriso chaizoitirwa mumwe nomumwe wavo rini. Mazuva 9 akati oda kupera, vamwe vaJudha vaibva kuAsia vakaona Pauro patemberi. Vakamutsa vanhu vazhinji uye vakamubata, vachishevedzera vachiti, varume veIsraeri, tibatsirei, uyu ndiye murume anodzidzisa vanhu kwose kwose zvinopesana navanhu vokwedu, murayiro wedu uye nenzvimbo ino. Zvisati zviri izvozvo zvoga, akapinza vaGiriki muruvanze rwetemberi akasvibisa nzvimbo iyi tsvene. Nokuti vakanga vamboona Tiromifasi muEfeso ari muguta pamwe chete naPauro, vakafunga kuti Pauro akanga apinda naye mutemberi. Guta rose rakamutswa, uye vanhu vakauya vachimhanya vachibva kumativi ose. Vakabata Pauro vakamukwevera kunze kwetemberi. Pakarepo masuo akazarirwa pavakanga vachiedza kumuuraya. Shoko rakasvika kumukuru wehondo yeuto ravaRoma richiti, guta rose reJerusarema rakanga raita bope. Pakarepo akatora mamwe machinda navarwi akamhanyira kuvanhu. Vaiti vebongozozo vakati vachiona mukuru wamauto ana varwi vake, vakabva varega kurova Pauro. Mukuru wamauto akauya akasunga Pauro uye akarayira kuti asungwe nengetani 2.
Ipapo akamubvunza kuti akanga ari ani uye kuti akanga aitei. Vamwe vaiva pakati pavanhu vazhinji ava vakadanidzira, mumwe ichi mumwe icho, uye sezvo mukuru wamauto akanga asingagoni kusvika pachokwadi chenyaya nokuda kwebope, akarayira kuti Pauro aiswe kudzimba dzavarwi. Pauro asati asvika pamatanho, bongozozo ravanhu rakanga rakurisisa zvokuti akaita zvokutakurwa navarwi. Vanhu vazhinji vaimutevera vakaramba vachidanidzira vachiti ngaaurayiwe. Varwi pavakanga vava kuda kupinza Pauro mudzimba dzavarwi, akakumbira mukuru wavarwi akati, ndingataurawo nemi here? Iye akati, unotaura chiGiriki here? Ko, hauzi uya muIjipita akamutsa bope akatungamira zviuru 4 zvavapanduki mugwenga nguva dzakapfuura here? Pauro akapindura akati, ini ndiri muJudha anobva kuTasasi, kuSirisia, munhu weguta rakakurumbira. Ndapota regai nditaure kuvanhu. Akati apiwa mvumo nomukuru wavarwi, Pauro akamira pamatanho akaninira kuvanhu ruoko rwake, uye vakati vanyarara vose, akati kwavari nechiHebheru, Mabasa avapostori, chitsauko che22. Hama nemi madzibaba, teererai kuzvidapirira kwangu zvino. Pavakanzwa achitaura kwavari nechiHebheru, vakanyanya kunyarara. Ipapo Pauro akati, ini ndiri muJudha, akaberekerwa kuTasasi yeSirisia, asi ndakarerwa muguta rino, pasi paGamarieri. Ndakanyatsodzidziswa mutemo wamadzibaba edu, uye ndakanga ndichishingairira Mwari sezvamunoita imi nhasi. Ndakatambudza vateveri venzira iyi kusvikira pakufa kwavo, ndichisunga zvose varume navakadzi ndichivaisa mutorongo. Sezvandakapupurirwawo nomuprista mukuru namakurukota ose, ndakapiwa matsamba aibva kwavari okuenda nawo kuhama dzavo dzaiva kuDhamasiko. Ndikaenda ikoko kuti ndinouya navanhu ava kuJerusarema savasungwa kuti vazorangwa. Nenguva dzinenge dzamasikati pandakanga ndoswedera pedyo neDhamasiko, pakarepo chiedza chakabva kudenga chikandipenyera kumativi ose. Ndakawira pasi ndikanzwa inzwi richiti kwandiri, Sauro, Sauro, unonditambudzireiko? Ndakati, ndimi aniko Ishe? Iye akati, ndini Jesu weNazareta wauri kutambudza. Shamwari dzangu dzakaona chiedza, asi hadzina kunzwa inzwi raiye akanga achitaura neni. Ndakabvunza ndikati, munoda kuti ndiiteiko Ishe? Ishe akati, simuka upinde muDhamasiko, imomo ndimo mauchaudzwa zvose zvawakatarirwa kuti uite. Shamwari dzangu dzakandisesedza pakupinda kwangu muDhamasiko, nokuti kuvaima kwechiedza kwakanga kwandipofumadza. Murume ainzi Ananiasi akauya kuzondiona. Akanga azvipira pakunamata Mwari nokucherechedza murayiro, uye aikudzwa zvikuru navaJudha vose vaigaramo. Akamira neni akati, hama Pauro, chiona. Uye nenguva yakare iyoyo ndakakwanisa kumuona. Ipapo akati, Mwari wamadzibaba edu akasarudza iwe kuti uzive kuda kwake, uone iye akarurama, uye unzwe mashoko anobva mumuromo make. Uchava chapupu chake kuvanhu vose chezvawakaona nezvawakanzwa. Saka zvino wakamirireiko? Simuka ubhabhatidzwe, usukwe zvivi zvako, udane kuzita rake. Pandakadzokera kuJerusarema uye ndichinyengetera ndiri mutemberi, ndakabatwa nomweya ndikaona Ishe achitaura kwandiri achiti, kurumidza kubva muJerusarema izvozvi, nokuti vanhu havangagamuchiri uchapupu hwako. Ndakapindura ndikati, Ishe, vanhu ava vanoziva kuti ndakanga ndichienda musinagoge rimwe nerimwe kuti ndinosunga uye ndirove vaya vaitenda kwamuri. Uye pavakateura ropa raSitefani chapupu chenyu, ndakanga ndimirepo ndichitenderana nazvo, uye ndakachengeta nhumbi dzaivo vaimuraya. Ipapo Ishe akati kwandiri, enda, nokuti ndichakutuma kure kune veDzimwe Ndudzi. Vanhu vakamuteerera kusvikira ataura izvi. Ipapo vakadanidzira vachiti, mubvisei panyika, haafaniri kurarama. Pavakanga vachiita mheremhere, vachikanda nguo dzavo pasi, uye vachikushira ivhu mudenga, mukuru wavarwi akarayira kuti Pauro aendeswe kudzimba dzavarwi. Akarayira kuti arohwe uye abvunzwe, kuitira kuti vazive kuti nemhaka yei vanhu vakanga vachimupopotera kudai. Pavakamusunga kuti vamurove, Pauro akati kumukuru wezana akanga amirepo, munotenderwa here nomutemo kuti murove muRoma asina kana kutombowanikwa ane mhosva? Mukuru wezana akati anzwa izvi, akaenda kumukuru wavarwi akandomuzivisa izvozvo. Akati, muchaita seiko zvino? Munhu uyu muRoma. Mukuru wavarwi akaenda kuna Pauro akati, nditaurire, uri muRoma here iwe? Akapindura akati, hongu, ndiri muRoma.
Mukuru wehondo akati, ini ndakaita zvokutenga nomutengo mukuru kuti ndive muRoma. Pauro akati, ini ndakaberekwa ndiri muRoma. Vaya vakanga voda kumubvunza vakabva varega pakarepo. Mukuru wamauto pachake akatya paakaona kuti akanga asunga Pauro muRoma nengetani. Zuva rakatevera, sezvo mukuru wavarwi aida kuziva chaizvo kuti sei Pauro akanga achipomerwa mhosva navaJudha, akamusunungura akarayira kuti vaprista vakuru nedare guru ravaJudha vaungane. Ipapo akatora Pauro akamuisa pamberi pavo. Mabasa avapostori, sauko che23. Pauro akatarisisa kudare guru ravaJudha akati kwavari, hama dzangu, ini ndakaita basa rangu kuna Mwari nehana yakanaka kusvikira zuva ranhasi. Ipapo muprista mukuru ainzi Ananiasi akarayira vaya vakanga vamire pedyo naye kuti vamurove pamuromo. Ipapo Pauro akati kwaari, Mwari achakurova iwe chidziro chakacheneswa nependi. Ugere ipapo kuti unditonge maererano nomurayiro, asi iwe pachako unodarika murayiro nokurayira kuti ndirove. Vanhu vakanga vamire pedyo naPauro vakati, iwe uri kutotuka muprista mukuru waMwari nhai? Pauro akapindura akati, hama dzangu, ndanga ndisingazivi kuti ndiye muprista mukuru, nokuti kwakanyorwa kuchinzi, usataura zvakaipa pamusoro pomubati wavanhu vako. Ipapo Pauro achiziva kuti vamwe vavo vakanga vari vaSadhusi uye kuti vamwe vakanga vari vaFarisi, akadanidzira kudare guru akati, hama dzangu, ini ndiri muFarisi, mwanakomana womuFarisi, ndimire pano ndichitongwa nokuda kwetariro yangu yokumuka kwavakafa. Akati ataura izvozvo, nharo dzakamuka pakati pavaFarisi navaSadhusi, nokudaro ungano yakapesana. VaSadhusi vanoti hakuna kumuka kwavakafa uye kuti hakuna mutumwa kana mweya, asi vaFarisi vanotenda izvozvo zvose. Pakava nebope guru uye vamwe vadzidzisi vomurayiro vainge vari vaFarisi vakasimuka vakaita nharo zvikuru. Vakati, hatina chakaipa chatinowana pamunhu uyu. Ko, kana ari mweya kana mutumwa akataura kwaari. Kupesana kwakava nemhirizhonga zvokuti mukuru wamauto akatya kuti Pauro angangobvamburwa navo. Akarayira varwi kuti vaburuke vandomutora vamubvise kwavari nechisimba vagomuendesa kudzimba dzavarwi. Usiku hwakatevera, Ishe akamira pedyo naPauro akati kwaari, tsunga mwoyo, sezvawapupura pamusoro pangu muJerusarema, saizvozvo unofanira kundopupurawo muRoma. Fume mangwana, vaJudha vakaita rangano vakazvisunga nemhiko kuti varege kudya kana kunwa kusvikira vauraya Pauro. Varume vaipfuura 40 ndivo vakaita rangano iyi. Vakaenda kuvaprista vakuru navakuru vakati, isu tazvisunga nemhiko kuti tirege kudya kana chinhu kusvikira tauraya Pauro. Zvino imi nedare guru ravaJudha, kumbirai mukuru wavarwi kuti amuuyise pamberi penyu muchiita somunoda kubvunzisisa pamusoro penyaya iyi. Isu takagadzirira kumuuraya asati asvika kuno. Asi mwanakomana wehanzvadzi yaPauro akati anzwa rangano iyi, akapinda mudzimba dzavarwi akandoudza Pauro. Ipapo Pauro akadana mumwe wavakuru vezana akati kwaari, tora jaya iri uende naro kumukuru wavarwi, ane zvaari kuda kumutaurira. Saka akaenda naye kumukuru wavarwi. Mukuru wezana akati, Pauro, musungwa uya andidaidza akandikumbira kuti ndiuye nejaya iri kwamuri, nokuti rine zvarinoda kukuudzai. Mukuru wavarwi akabata ruoko rwejaya akaenda naye padivi, akamubvunza akati, chii chauri kuda kundiudza? Iye akati, vaJudha vakatenderana kukukumbirai kuti muuyise Pauro pamberi pedare guru ravaJudha. Mangwana vachaita sevanoda kunyatsobvunzisisa pamusoro pake. Musavanzwa, nokuti pane vamwe vavo vanopfuura 40 vakatomuvandira. Vakatozvisunga nemhiko kuti varege kudya kana kunwa kusvikira vamuuraya. Vakatogadzirira izvozvi, vakamirira kubvuma kwenyu chikumbiro chavo. Mukuru wavarwi akaita kuti jaya iri riende uye akamuyambira achiti, usaudza munhu kuti wataura izvi kwandiri. Ipapo akadana vakuru vezana 2 akavarayira achiti, gadzirirai 200 avarwi navanotasva mabhiza 80 uye 200 avarume vane mapfumo kuti vaende kuKesaria nenguva dzepfumbamwe manheru. Mutsvakirewo Pauro bhiza rokutasva kuitira kuti andosvika zvakanaka kumubati Ferikisi. Akanyora tsamba yaiti, Kiraudio Risia kuna Changamire mubati Ferikisi kwaziwai. Murume uyu akabatwa navaJudha uye vakanga voda kumuuraya, asi ini ndakabva ndasvika navarwi vangu ndikamununura, nokuti ndakanga ndanzwa kuti muRoma. Ndakada kuziva kuti sei vakanga vachimupomera mhosva, saka ndikamuendesa kudare ravo guru.
Ndakaona kuti aipomerwa mhosva pamusoro pamashoko omurayiro wavo, asi pakanga pasina mhosva ingafanira rufu kana kupfigirwa mutorongo. Pandakanyeverwa pamusoro perangano yaakanga arongerwa, ndakabva ndamutumira kwamuri pakarepo. Ndakazivisawo vapomeri vake kuti vazosvitsa kwamuri mhosva yavanomupomera. Saka varwi vakaita sezvavakanga varayirwa, vakatora Pauro vakaenda naye usiku, vakandosvika naye kuAntipatirisi. Zuva rakatevera vakarega vamabhiza vachienda naye, ivo vachibva vadzokera kudzimba dzavarwi. Vatasvi vamabhiza vakati vasvika kuKesaria, vakapa tsamba kumubati ndokubva vaisa Pauro mumaoko ake. Mubati akaverenga tsamba akamubvunza kuti akanga achibva kudunhu ripi. Akati aziva kuti akanga achibva kuSirisia. Akati kwaari, ndichazonzwa nyaya yako kana vanokupomera vasvika. Ipapo akarayira kuti Pauro achengetwe navarindi vomuzinda waHerodhi. Mabasa avapostori, chitsauko chamakumi maviri neina. Mazuva mashanu akati apfuura, Ananiasi muprista mukuru akaburuka kuKesaria navamwe vakuru nerimwe gweta rainzi Teturo. Vakataura mhosva dzavo pamusoro paPauro pamberi pomubati. Pauro akati adaidzwa kuti apinde, Teturo akasvitsa nyaya yake kuna Ferikisi achiti, isu takafadzwa nenguva refu yorugare pasi poutongi hwenyu, uye kunzwisisa kwenyu kwakashandura rudzi urwu. Changamire Ferikisi, izvi tinozvigamuchira nomufaro mukuru uye nemitoo yose kwose kwose. Asi kuti tisakunetsa izvi, ndinokumbira hangu kuti mutinzwire ngoni, mugotinzwa henyu kwenguva duku. Takaona kuti murume uyu akaipa anomutsa bope pakati pavaJudha munyika yose. Ndiye mutungamiri weboka ravaNazareta, uye akaedza kunyange kushatisa temberi, ndokusaka takamubata. Asi Risiasi, mukuru wavarwi, akauya akamutakanura mumaoko edu nechisimba. Mukamubvunzisisa imi pachenyu, muchakwanisa kuziva chokwadi chemhosva dzatiri kumupomera. VaJudha vakabvumirana nezvaakanga achipomerwa, vachisimbisa kuti zvinhu izvi zvaiva zvechokwadi. Mubati akati amuninira kuti ataure, Pauro akapindura akati, ndinoziva kuti manga muri mutongi worudzi urwu kwamakore mazhinji, saka ndinofanira kuti ndizvidavirire. Imi munogona kuziva nyore nyore kuti mazuva 12 haasati atombopera kubva pandakaenda kundonamata kuJerusarema. Vapomeri vangu havana kundiwana ndichiita nharo naani zvake mutemberi kana kumutsa bope musinagogu kana papi zvapo muguta. Uye havagoni kukubudisirai chokwadi chemhosva yavanondikwirira. Zvisinei hazvo, ndinobvuma kuti ndinonamata Mwari wamadzibaba edu somuteveri wenzira yavanoti yakatsauka. Ini ndinotenda zvinhu zvose zvinobvumirana nomutemo uye nezvakanyorwa muvaprofita, uye ndine tariro imwe cheteyo muna Mwari savarume ava, kuti kuchava nokumuka kwavakafa vose zvavo, vakarurama navakaipa. Saka ndinoshingairira nguva dzose kuti hana yangu ive yakachena pamberi paMwari navanhu. Shure kwamakore mazhinji ndisipo, ndakauya kuJerusarema kuti ndizopa vanhu vokwangu zvipo zvavarombo, uye kuti ndizopa zvipiriso zvangu. Ndakanga ndakazvinatsa pavakandiwana ndiri mutemberi ndichiita izvi. Pakanga pasina vanhu vazhinji vaiva neni, uye handina kumboita nyonganyonga. Asi pane vaJudha vanobva kuAsia vaifanira kunge vari pano pamberi penyu. Ndivo vaifanira kundipa mhosva kana vainge vane mhosva ipi zvayo neni. Kana ivava vari pano vanofanira kutaura mhaka yavakawana mandiri pandakamira pamberi pedare guru ravaJudha. Kunze kwechinhu chimwe chete ichi chandakadanidzira pandakanga ndimire pamberi pavo kuti ndiri kutongwa maererano nokumuka kwavakafa, ndizvo zvaita kuti ndive pamberi penyu nhasi. Ipapo Ferikisi, uyo akanga achizivisa nezvenzira iyo, akambomisa dare. Akati, kana Risiasi mukuru wavarwi auya, ndichatonga mhosva yenyu. Akarayira mukuru wezana kuti Pauro achengetwe navarindi, asi ave akasununguka, uye shamwari dzake dzibvumirwe kuti dzimuvigire zvaanoda. Mushure mamazuva mazhinji, Ferikisi akauya nomukadzi wake Dhurusira, uyo akanga ari muJudha, akadana Pauro kuti auye vagozomunzwa sezvo aitaura pamusoro pezvokutenda muna Kristu Jesu. Pauro paakanga achidzidzisa pamusoro pokururama, kuzvidzora nokutongwa kuchauya, Ferikisi akatya akati, zvakwana kwazvino, ungaenda hako. Ndikange ndawana mukana ndichazokudana. Panguva yacho iyoyo aifunga kuti Pauro achamupa fufuro. Saka aidana Pauro nguva nenguva achitaura naye. Makore 2 akati apfuura, Poshiashi Fesitasi akatora nzvimbo yaFerikisi.
asi nokuda kwokuti Ferikisi aida kufadza vaJudha akasiya Pauro ari mutorongo. Mabasa avapostori chitsauko che25. Kwakati kwapera mazuva matatu mushure mokusvika kwake munyika iyo, Fesitasi akakwira kubva kuKesaria akaenda kuJerusarema. Vaprista vakuru navakuru vavaJudha vakamira pamberi pake vakapira mhosva yaPauro kwaari. Vakakumbira zvikuru kuna Fesitasi sechinhu chinofadza kwavari kuti Pauro aendeswe kuJerusarema, nokuti vakanga vachigadzirira kumuvandira kuti vagomuuraya munzira imomo. Fesitasi akapindura akati, Pauro akachengetwa paKesaria, uye ini pachangu ndichaendako nokukurumidza. Vamwe vavakuru venyu ngavaende neni vagondokwirira munhu uyu ikoko, kana akaita chinhu chipi zvacho chakaipa. Akati apedza mazuva masere kana 10 akaburuka akaenda kuKesaria, uye zuva rakatevera akaunganidza vidare akarayira kuti Pauro auyiswe pamberi pake. Pauro akati asvika, vaJudha vakanga vabva kuJerusarema vakamira vakamukomberedza vachimupomera mhosva dzavakanga vasingakwanisi kusimbisa. Ipapo Pauro akazvidavirira achiti, ini handina kuita chinhu chakaipa pamusoro pomurayiro wavaJudha kana temberi kana Kesari. Fesitasi achida kufadza vaJudha akati kuna Pauro, unoda here kuenda kuJerusarema kuti undomira pamberi pangu uchitongwa neni ikoko pamusoro pemhosva dzaunopomerwa idzi? Pauro akapindura akati, iye zvino ndimire pamberi pedare reKesari, munova ndimo mandinofanira kutongwa. Handina kuita chinhu chakaipa kuvaJudha sezvamunonyatsoziva imi pachenyu. Kunyange zvakadaro hazvo, kana ndine mhosva yokuita chinhu chipi zvacho chinokodzera rufu, handingarambi kufa. Asi kana mhosva dzandinopomerwa navaJudha dzisina chokwadi, hakuna munhu ane mvumo yokundiisa kwavari. Ndinozviisa kuna Kesari. Shure kwokunge Fesitasi ataurirana namakurukota ake, akati, wazviisa kuna Kesari uchaenda. Shure kwamazuva mashoma, mambo Agiripa naBhenisi vakasvika paKesaria kuti vandopa ruremekedzo rwavo kuna Fesitasi. Sezvo vakanga vachipedza mazuva mazhinji ikoko, Fesitasi akakurukura nyaya yaPauro namambo akati, pane murume ari pano akasiyiwa ari musungwa naFerikisi. Pandakaenda kuJerusarema, vaprista vakuru navakuru vavaJudha vakauya vachimupomera mhosva, vakakumbira kuti atongwe. Ndakavaudza kuti haisi tsika yavaRoma yokuendesa munhu upi zvake kuti andofa asati asangana navapomeri vake, uye apiwa mukana wokuzvidavirira pamusoro pemhosva yavanomupomera. Pavakauya pano neni, handina kunonotsa nyaya iyi, asi ndakadana dare pazuva rakatevera ndikarayira kuti munhu uyu apinzwe mudare. Vaimupomera vakati vasimuka kuti vataure, havana kumupomera mhosva ipi zvayo yandaitarisira, asi vaingova namashoko okukakavadzana naye pamusoro pechitendero chavo, uye napamusoro pomurume akafa anonzi Jesu, uyo anonzi naPauro mupenyu. Ndakashaya ruzivo rwokuferefeta nyaya dzakadai, saka ndakabvunza kana aida hake kuenda kuJerusarema kuti andotongwa ikoko pamusoro pemhosva idzi. Pauro akati azvisarudzira kuti achengetwe kuti azotongwa pamberi pamambo Kesari, ndakarayira kuti achengetwe kusvikira ndazomutumira kuna Kesari. Ipapo Agiripa akati kuna Fesitasi, ndingada kunzwa munhu uyu pachangu. Akapindura akati, muchamunzwa mangwana. Zuva rakatevera, Agiripa naBhenisi vakauya nokukudzwa kukuru vakapinda mumba maitambirwa mhaka, vane machinda ezvigaro zvapamusoro uye navarume vaitungamirira guta. Varayirwa naFesitasi, Pauro akapinzwa mukati. Fesitasi akati, mambo Agiripa, nemi mose muri pano nesu, muri kuona murume uyu. Ungano yose yavaJudha yakandikumbira pamusoro pake muJerusarema uye nomuno muKesaria, vachidanidzira vachiti haafaniri kutongoramba ari mupenyu. Ini ndakawana asina kuita chinhu chingafanira rufu, asi nokuda kwokuti akazviisa kuna Kesari, ndakafunga kumutumira kuRoma. Asi handina chinhu chandinganyatsorondedzera chokuti ndinyore kuna changamire pamusoro pake. Naizvozvo ndamuisa pamberi penyu iyemi mose, kunyanya pamberi penyu mambo Agiripa, kuitira kuti zvichabuda pakuferefeta uku zvigondiwanisa zvokunyora, nokuti ndinofunga kuti hazvina ungwaru kutumira musungwa pasina rondedzero chaiyo yemhosva yake. Mabasa avapostori chitsauko che26.
Ipapo Agripa akati kuna Pauro, unotenderwa kuzvidavirira. Saka Pauro akaninira noruoko rwake akatanga kuzvidavirira achiti, Mambo Agripa, ndinoona kuti ndine rombo rakanaka kuti ndimire pamberi penyu nhasi ndichizvidavirira pamusoro pezvose zvandinopomerwa navaJudha. Uye zvikuru nokuti imi munonyatsoziva tsika dzavaJudha uye namakakatanwa avo. Naizvozvo ndinokukumbirai kuti munditeerere nomwoyo murefu chaizvo. VaJudha vose zvavo vanoziva nzira yandakararama nayo kubvira pandakanga ndiri mwana, kubva pakutanga kwoupenyu hwangu munyika yokwangu nomuJerusaremawo. Vakandiziva kwenguva refu uye vanogona kupupura kana vachida zvavo kuti maererano nedzidziso yakasimba yechitendero chedu ndakagara ini ndiri muFarisi. Uye zvino ndiri kutongwa pano nhasi nokuda kwetariro yangu mune zvakavimbiswa madzibaba edu naMwari. Iyi ndiyo vimbiso yakamirirwa namarudzi edu 12 kuti isvike sezvavanoshumira Mwari kwazvo masikati nousiku. Imi mambo, vaJudha vari kundipa mhosva nokuda kwetariro iyi. Seiko zvisingagoni kutendwa pakati penyu kuti Mwari anomutsa vakafa? Neniwo ndakanga ndichigutsikana ndichitoti ndinofanira kuita zvose zvandaigona kuti ndipikise zita raJesu weNazareta. Uye ndizvo chaizvo zvandakaita muJerusarema. Nemvumo yandakanga ndapiwa navaprista vakuru ndakaisa vazhinji vavatsvene mutorongo. Uye pavainge vachiurayiwa ndaitenderana nazvo. Nguva zhinji ndaibva kune rimwe sinagoge ndichienda kune rimwe, ndichiita kuti varangwe, uye ndakaedza kuvamanikidza kuti vamhure Mwari. Noruvengo rwandaiva narwo pamusoro pavo, ndakaenda kunyange kuna mamwe maguta avatorwa kundovatambudza. Pane imwe yenzendo idzi ndakanga ndichienda kuDhamasiko ndine mvumo uye ndatumwa navaprista vakuru. Nenguva dzinenge dzamasikati, mambo, ndiri mumugwagwa, ndakaona chiedza chakabva kudenga. Chaipenya kupfuura zuva, chikavaima chakandipoteredza, ini navandaiva navo. Tose takawira pasi uye ndakanzwa inzwi richiti kwandiri norurimi rwechiHebheru, Sauro, Sauro, unonditambudzireiko? Zvakakuomera iwe kuti ukave zvibayiso. Ipapo ndakati, ndimi aniko Ishe? Ishe akapindura akati, ndini Jesu waunotambudza. Zvino chisimuka umire netsoka dzako, ndazviratidza kwauri kuti ndikugadze somuranda uye sechapupu chezvawaona kwandiri, uye nezvandichakuratidza. Ndichakununura kubva kuvanhu vokwako uye kubva kune vedzimwe ndudzi. Ndiri kukutuma kwavari kuti usvinudze meso avo nokuvadzora kubva kurima kuti vauye kuchiedza, nokubva musimba raSatani kuti vauye kuna Mwari, kuti vagamuchire kanganwiro yezvivi uye vawane nzvimbo pakati paavo vakaitwa vatsvene nokutenda kwandiri. Saka ipapo, Mambo Agripa, handina kuramba kuteerera chiratidzo chakabva kudenga. Ndakatanga kuparidza kuna avo vaiva muDhamasiko nokuna avo vaiva muJerusarema nomuJudhea yose, uye nokune vedzimwe ndudziwo, kuti vatendeuke vadzokere kuna Mwari vagoratidza kutendeuka kwavo namabasa avo. Ndizvo zvakaita kuti vaJudha vandibate mutemberi uye vaedze kundiuraya. Asi ndakabatsirwa naMwari kusvikira nhasi uno, uye ndimire pano kuti ndipupure kuvaduku nokuvakuru zvimwe chetezvo. Handina kutaura zvinopfuura zvakataurwa navaprofita uye naMozisi kuti zvichaitika, kuti Kristu achatambudzika uye saiyewo kutanga kumuka kubva kuvakafa achaparidza chiedza kuvanhu vake uye nokune vedzimwe ndudzi. Ipapo Festus akati kuna Pauro nenzwi guru, Pauro, wava kupenga, kudzidza kwako kukuru kwava kukupengesa. Pauro akapindura akati, handisi kupenga changamire Festus, zvandiri kutaura ichokwadi uye zvinotendeka. Mambo, vanoziva zvinhu izvi uye ndinogona kutaura ndakasununguka kwavari. Ndinogutsikana kuti hapana chimwe chezvinhu izvi chichavapunyuka nokuti hazvina kuitwa pakawanda. Mambo Agripa, munotenda vaprofita here? Ndinoziva kuti munotenda. Ipapo Agripa akati kuna Pauro, unenge unoda kundiita muKristu nenguva duku? Pauro akapindura akati, nguva pfupi kana refu ndinonyengetera kuna Mwari kuti murege kuva imi bedzi asi vose ava vakateerera kwandiri, nhasi kuti vave seni kunze kwengetani idzi chete. Mambo akasimuka pamwe chete nomubati naBhenisi uye navose vaakanga agere navo. Vakabuda mumba uye pavaitaurirana vakati, munhu uyu haasi kuita chinhu chinofanira rufu kana kupfigirwa mutorongo. Agripa akati kuna Festus, munhu uyu angadai asunungurwa dai akanga asina kuzviisa kuna Kesari.
Mabasa avapostori chitsauko che29. Kwakati kwarongwa kuti tiende nechikepe kuItari, Pauro navamwe vasungwa vakaiswa mumaoko omukuru wezana ainzi Julius, akanga ari wehondo yaAgasito. Takakwira chikepe chaibva kuAdhiramitiami, chakanga chava kuenda nomunzvimbo dzaiva kumahombekombe enyika yeAsia, ndokubva taenda kugungwa. Takanga tiina Aristako muMasedhonia aibva kuTerasonika pamwe chete nesu. Zuva rakatevera takasvika paSidhoni, uye Julius akanzwira Pauro tsitsi akamutendera kuti aende kushamwari dzake kuti zvimwe vangamupa zvaaishayiwa. Tichibva ipapo takaendazve kugungwa tikapfuura nezasi kweSaipurasi nokuti mhepo yakanga ichitidzivisa. Takati tayambuka gungwa reSiria nePamufiri, takandomira paMira Morisia. Mukuru wezana akawana chikepe cheArekizandiriya ipapo chaienda kuItari, akatikwidzamo. Takafamba zvishoma mazuva mazhinji, uye zvakanga zvakatiomera kusvikira paNidhasi, sezvo mhepo yakanga ichitidzivisa kuti tifambe mugwara redu. Takabva taenda nezasi kweKirete, kwatakatarisana neSarimone. Takafamba nomumahombekombe tichitambudzika tikasvika panzvimbo yainzi Zororo Rakanaka, pedyo neguta reRasiya. Takarasikirwa nenguva yakawanda kwazvo, uye kufambisa chikepe kwakanga kwava nenjodzi nokuti zvino nguva yokutsanya yakanga yatopfuura. Saka Pauro akavayambira akati, varume, ndinoona kuti rwendo rwedu ruchava nenjodzi uye ruchauyisa kurasikirwa kukuru, chikepe nokunhumbi, uyewo nokuupenyu hwedu chaiwo. Asi mukuru wezana pachinzvimbo chokuti ateerere kune zvakanga zvataurwa naPauro, akatevera zano romuchairi wechikepe uye neromuridzi wechikepe. Sezvo panomira chikepe pakanga pasina kunaka kuti vanhu vagarepo munguva yechando, voruzhinji vakasarudza kuti tirambe tichifamba, vachititarisisa kusvika kuFonisia tigogarako panguva yechando. Iyi ndiyo yaiva nzvimbo yomuKirete yaimirira chikepe, yakatarisa kwose zasi kwakadziva kumavirira nokumusoro kwakadziva kumavirira. Mhepo yakadzikama yaibva zasi yakati yotanga kuvhuvhuta. Vakafunga kuti vawana zvavaida, saka vakakanga chimiso mumvura tikafamba takatevedza mahombekombe eKirete. Kusati kwambopera nguva huru, mhepo huru ine simba yainzi Yurakuro yakavhuvhuta ichibva nokuchitsuwa. Chikepe chakabatwa nedutu chikatadza kupinda nomumhepo. Saka takarega zvakadaro uye tikaramba tichingosairirwa. Takati tapfuura nezasi kwechitsuwa chiduku chainzi Kaudha, takanga tisingagoni kuchengetedza igwa rokununura upenyu. Varume vakati varikwidza pamusoro pechikepe, vakapinza tambo napasi pechikepe kuti zvibate zvakasimba. Vachitya kuti vangasairirwa kujecha rokuSiritisi, vakaderedza zvimiso zvomugungwa, ndokubva varega chikepe chichirasirirwa. Takanga tava kuvhungwa nedutu raiva nesimba zvokuti mangwana acho vakatanga kubudisa nhumbi muchikepe vachidzikanda mugungwa. Pazuva retatu vakakanda mimwe midziyo yaishandiswa muchikepe mugungwa namaoko avo. Zuva kana nyeredzi pazvisina kuonekwa kwamazuva mazhinji, uye dutu parakaramba richipenga, takagumisira tarasikirwa netariro yose yokuponeswa kwedu. Shure kwokunge vanhu vagara nguva refu vasina zvokudya, Pauro akamira pamberi pavo akati, varume, maifanira kunge makateerera zano rangu rokuti murege kubva paKirete. Ipapo mungadai makazviponesa pakuparadza nokurasikirwa uku. Asi zvino ndinokukurudzirai kuti mutsunge, nokuti hakuna mumwe wenyu acharasikirwa noupenyu hwake, asi chikepe ichi bedzi ndicho chichaparadzwa. Madeko mutumwa waMwari, uyo wandiri wake uye wandinoshumira, akamira neni akati kwandiri, usatya Pauro, unofanira kutongwa pamberi paKesari, uye nenyasha Mwari akupa upenyu hwavose vanofamba newe muchikepe. Saka tsungai mwoyo, varume, nokuti ndinokutenda muna Mwari kuti zvichaitika sezvaakandiudza. Kunyange zvakadaro tichandokandwa hedu pane chimwe chitsuwa. Nousiku hwe14 takanga tichiri kungosundwa nemhepo tichiyambuka gungwa reAdhiria. Panenge pakati pousiku, vafambisi vechikepe vakaona kuti vakanga voswedera kunyika. Vakashandisa zvokuyera kudzika kwemvura, vakaona kuti pakanga pakadzika mamita 40. Shure kwenguva pfupi, vakayerazve vakaona kuti pakanga padzika mamita 30. Vachitya kuti vangabondera pamatombo, vakadzikisa zvimiso zvina shure, nokunyengetera kuti
dai kwaedza. Vachida kuedza kutiza kubva muchikepe, vafambisi vechikepe vakaburutsa igwa rokununura upenyu nokurikanda mugungwa, vachiita sokunge vaizodzikisa zvimiso mberi kwechikepe. Ipapo Pauro akati kumukuru wezana nokuvarwi, kana vanhu ava vakasagara muchikepe hamungararami. Saka varwi vakadambura tambo dzakanga dzakabata igwa rokununura upenyu vakarirega richiwira mumvura. Kwava kuda kuedza, Pauro akavakurudzira kuti vadye vachiti, mazuva 14 apfuura manga makangogara musingadyi, hamuna kutongodya kana chinhu. Zvino ndinokukurudzirai kuti mudye, munofanira kudya kuti murarame. Hakuna mumwe pakati penyu acharasikirwa nebvudzi romusoro make. Shure kwokutaura kwake izvozvo, akatora chingwa akavonga kuna Mwari pamberi pavo vose. Ipapo akachimedura akatanga kudya. Vose vakakurudzirwa uye vakadya zvokudya. Tose takanga tiri 296. Vakati vadya pavaida napo, vakarerutsa chikepe nokukanda gorosi mugungwa. Kunze kwakati kwaedza, havana kuziva nyika iyo, asi vakawana nzvimbo yaiva nejecha, apo pavakasarudza kuti vamise chikepe kana zvaigona. Vakadambura zvimiso vakazvisiya mugungwa, uye nenguva yakare iyoyo vakadamburawo tambo dzakanga dzakasunga zvokudzosera chikepe. Ipapo vakasimudza sairi rechikepe kumhepo kuti risairirwe panodira makungwa 2. Asi chikepe chakarovera pajecha, muromo wacho wakabatirira kwazvo uye ukasagona kubvapo. Nokudaro shure kwacho kwakapwanyika kukaita zvimedu nokuda kwokurova kwamasaisai. Varwi vakaronga kuuraya vasungwa kuti vatadzise kana mumwe chete wavo kushambira kuti apunyuke. Asi mukuru wezana akanga achida kuponesa Pauro, akavadzivisa kuita zvavakanga varonga. Akarayira vaya vaigona kushambira kuti vashambire havo vatange kubuda muchikepe vaende kumahombekombe. Vakasara vavo vainge vachizoyambutswa vari pamapuranga kana pazvidimbu zvechikepe. Nenzira iyi mumwe nomumwe akasvika pavhu rakaoma zvakanaka. Mabasa avapostori, chitsauko cha27. Takati tasvika zvakanaka kumahombekombe, takazoziva kuti chitsuwa ichi chainzi Marita. Vanhu vomuchitsuwa ichi vakatiitira tsitsi dzinoshamisa. Vakavesa moto vakatigamuchira tose, nokuti kwakanga kuchinaya uye kuchitonhora. Pauro akaunganidza svinga rotutsotso. Paakanga ava kutuisa mumoto, nyoka yanzwa kupiswa kwomoto yakanamatira paruoko rwake. Vanhu vomuchitsuwa ichi pavakaona nyoka yakarembera paruoko rwake, vakataurirana pakati pavo vakati, munhu uyu anofanira kuva mhondi, nokuti kunyange apunyuka hake mugungwa, kururamisa hakuna kumubvumira kuti ararame. Asi Pauro akazunzira nyoka mumoto uye haana kurwara. Vanhu vakanga vakatarisira kuti achazvimba kana kuwira pasi pakarepo ofa, asi vakati varindira kwenguva refu uye vakasaona chakaitika kwaari, vakashanduka vakati aiva mwari. Pakanga pano munda waiva pedyo ipapo wakanga uri waPabhuriosi, muchinda mukuru wechitsuwa icho. Akatigamuchira kumba kwake akatichengeta zvakanaka kwamazuva 3. Baba vake vakanga vachirwara vavete pamubhedha, vachirwadziwa nefivha uye vane manyoka aibudisa ropa. Pauro akapinda kuti andovaona, uye shure kwokunyengetera akaisa maoko ake pamusoro pavo akavaporesa. Izvi zvakati zvaitika, vairwara vose vomuchitsuwa vakauya vakaporeswa. Vakatikudza nenzira zhinji, uye patanga tagadzirira kukwira chikepe, vakatipa zvinhu zvataida. Mwedzi 3 yakati yapfuura, takaenda kugungwa tikakwira muchikepe chakanga chapedza mwaka wechando chiri pachitsuwa apa. Chakanga chiri chikepe chokuArekizandiria, chakanga chine misoro 2 yavamwari mapatya, ivo Kasitori naPorukisi. Takaenda paSirakuse tikandogarapo kwamazuva 3. Takabvapo tikakwira chikepe tikandosvika kuRegiamu. Zuva rakatevera mhepo yaibva zasi yakatanga kuvhuvhuta, uye pazuva rechipiri takazosvika paPuteori. Ipapo takawana hama uye dzakatikoka kuti tipedze vhiki imwe tinavo. Tichibva ipapo takaenda kuRoma. Hama dzaikoko dzakanga dzanzwa kuti takanga tichiuya, naizvozvo vakafamba kusvikira kumusika waApio napamahotera 3 kuti vazosangana nesu. Pauro paakaona varume ava akavonga Mwari uye akakurudzirwa.
Takati tasvika kuRoma, Pauro akatenderwa kuti agare oga ane murwi aimuchengeta. Mazuva matatu akati apfuura, akakoka vatungamiri vavaJudha. Vakati vaungana, Pauro akati kwavari, hama dzangu, kunyange ndisina kuita chinhu chakaipa kuvanhu vokwedu kana pamusoro petsika dzamadzitateguru edu, ndakasungwa muJerusarema ndakaiswa mumaoko avaRoma. Vakandibvunzisisa uye vakada kundisunungura nokuti ndakanga ndisina mhosva ipi zvayo yaikodzera rufu. Asi vaJudha vakati varamba, ndakazvipira kuti ndizviise kuna Kesari, kwete kuti ndakanga ndine mhosva ipi zvayo nehama dzangu. Nokudaro ndakumbira hangu kuti ndikuonei uye nditaure nemi nokuda kwetariro yaIsraeri. Ndakasungwa negetani iyi. Ivo vakati, hatina kumbogamuchira kana tsamba zvadzo dzichibva kuJudhea maererano newe, uye hakuna mumwe hama dzakabvako akatizivisa kana kutaura chinhu chipi zvacho chakaipa pamusoro pako. Asi tinoda kunzwa kuti pfungwa dzako ndedzei, nokuti tinoziva kuti kwose kwose vanhu vanotaura zvakaipa pamusoro peboka iri. Vakaronga kuzosanganazve naPauro pane rimwe zuva, uye vakauya kwaakanga ari vari vazhinji kwazvo. Kubvira mangwanani kusvikira madekwana akavatsanangurira uye akavapupurira zvoumambo hwaMwari, uye achiedza kwazvo kuti vatende nezvaJesu, kutanga pamurayiro waMozisi kusvikira kuvaprofita. Vamwe vakatendeswa nezvaaireva, asi vamwe havana kutenda. Havana kutenderana pakati pavo ndokubva vatanga kuenda. Shure kwokunge Pauro ataura mashoko okupedzisira okuti Mweya Mutsvene akataura chokwadi kumadzitateguru edu, paakataura nomuromo waIsaya muprofita achiti, enda kuvanhu ava uti, mucharamba muchinzwa asi musingatonzwisisi, mucharamba muchiona asi musingatoonesesi, nokuti mwoyo yavanhu ava yava mikukutu, havanzwisisi nenzeve dzavo, uye vakatsinzina meso avo. Zvimwe vangaona nameso avo, vanzwe nenzeve dzavo, vanzwisise nemwoyo yavo, vagotendeuka ndigovaporesa. Naizvozvo ndinoda kuti muzive kuti ruponeso rwaMwari rwatumirwa kune veDzimwe Ndudzi, uye vachanzwa. Shure kwokunge ataura izvi, vaJudha vakabva vachikakavadzana zvikuru pakati pavo. Pauro akagara ikoko kwamakore 2 ose ari muimba yake yaairipira uye aigamuchira vose vaiuya kuzomuona. Akaparidza zvoumambo hwaMwari asingatyi, asingadziviswi, uye akadzidzisa nezvaIshe Jesu Kristu.